Wadzanai, hi. It is ndeipi Caroline Carol. Ndeipi Joyce Makuyana, ndeipi. Tirikwa Wanyani, ndeipi Esther Million. Wow, I like your surname, Million. Jessie, ndeipi. Ndeipi, my diaries. Today it's Auntie Selina. Sisi Melly vari muhari nasi. Rutendo. Ndi Auntie Selina Rutendo. Cheripoki waswera sei. Tinashe Shangwa, hi, good evening. All the way from Joza. Caroline Carol, hi. Masquera sei, my diaries. Sisi Melly vari muhari nasi. Nasi tavapinza muhari, ndoma tavapinza. Varimo muhari. Masquera sei. Mona Lisa, Diana, Meme Lumbe, hi. KFV, ndeipi Babiana. Ndeipi Manatali Rutendo Medzai, ndeipi guys. Today is Auntie Selina who is holding 40 because Sisi Melly tambo wapinza mahari nasi. Ndo mavari. Vaiswa mahari. Vari mahari nasi. Hari chango iputsa at the end of the show ndo patisha iputsa. So that you know on Wednesday, but for now nasi vari muhari. Sisi Melly avako vari muhari. Inga ndikutaura wani kuti Sisi Melly vari muhari nasi. I used to love Mukadota back my days iwayo. Chanazi, Auntie Selina is okay. Wimbai, hi. Talepo, hi. Tasha, Talendi, ndeipi wedwe epi, ndeipi Diana, ndeipi wedwe, ndeipi. Murisei masquera sei go weekend yenyu yanga yakadi go wedwe. Weekend yanga yakadi. Weekend yanga iri sei. Ndaisa kupiko bhuku rangu randanyora namba wedu. Wakomana. I love you too. Who is this? Let me go back. I can't see your post anymore. I love you too, guys. Ethel. Ndeipi. Rumbidzai. Ndeipi Auntie Selina vari boss Terek wedwe. Nomsazelipa. Ndeipi, guys. Grace Simangaliso. Ndeipi epi. Ndeipi, guys. Ndeipi, guys. Okay. I think we might as well start. A very good evening to you. The name is Auntie Selina and she will be your host today. Auntie Melly tambowa zorodza tavapinza muhari nasi. Tichaputsa hari at the end of the show. Munovaona musi wechitatu. Saka Auntie Melly vari muhari nasi. Ndeipi my diaries, weekend yenyu yanga yakadi wedwe. You are looking lovely. Tasha, thank you so much. That's refreshing to hear. Zvinongonakidza kungoudza kunzi you are looking lovely. Faith, hi. Fadzai, hi. Joyce, ndeipi. Auntie Selina, you are looking good. Thank you so much, guys. Chuma Catherine, hello. Hello to you too. Guys, welcome to Sisi Melly's show. The name is Auntie Selina, as I said. I'll be your host tonight. You might have seen a post that was put on Sisi Melly's diaries about what we are going to discuss today. Nasi tineka discussion kano include iwewe neni. Kachashandisa example yako iwewe neni. Nekuti inini pa title
yatiri kudiscussa nhasi ka nditorimo mese muri 2. Saka our title and topic tonight is moving in kana kuti kutizira. As you heard, inini ndinopinda ku both, and I will tell you why ndichiti ndinopinda ku both. We have got actually 2 guests that will come in. One of them you know very well. Ndiri mukoma wemunhu uyo wandinoda kufonera iko zvino kuti angokumhoresa imadiaries. Ndanchitaura naye ndikati ndiri kuuya palive nhasi. Akati mugondifonerawo ndimhorese madiaries. Saka ndapromisa kuti ndichamufonera. Guess who it is, guys? Guess who I'm going to try and call to say hi to you. Can you guess? Munomuziva? Akambonditi mukoma, akambonditi andi. Munomuziva? Kamuchacha, thank you so much. She's saying, Auntie Selina, I love the work that you do behind the scenes. Thank you so much. With other admins, I wouldn't be able to do the work that we do behind the scenes. And without you, my diaries, that support us all the way, left, right, and center, we wouldn't be able to do it without you. So thank you, thank you, thank you, thank you so much. You actually make our life easy. If it weren't for your giving, I don't think tingadai tichiri kumira nemakumbo too, because life would be very difficult. Because you know kuti we receive stories. Some of the stories are so sad. Some of the stories are so desperate to the extent that they do need help. Saka, without you guys, we wouldn't be able to do it. Anna Thompson, Anna Diana, Anna Yeukai, we wouldn't be able to do it. Anna Joyce, Anna Kathy V, Anna Winnie Nikayaramba, Anna Faye B. David, Anna Tasha Nube, we wouldn't be able to do it. Mildred Johnny, thank you. Pamela Madziba, thank you so much. Thank you so much. Diaspora guys, thank you. South Africa guys, thank you. Namibia, Zimbabwe guys, thank you so much. We are all one, and it's possible because of the support that you give us. Yes, Christina Majagauta, it's Auntie Selina. Let me try and call. I hope I'm going to get through. Dzitori palaini wena dzakamirira. Rega itinzwe kuti dzinodaira here. Lillian Liwayo ndeipi? Hello. Hello. Evo ndeipi? Ndiri live on SIS MELLY's diaries. Munofara here? Aiwa tofara. Arise amweni. Amweni ari right stereki. Taurirai ma diaries kuti ndiani ari kutaura. Ma diaries munofarera anhu ashe. Ari kutaura ndishadi. King Shadi. Vamorese futi Shadi havasi kunyatsonzwa pamwe. Mufarere madhara angu ose uko. Ndini King Shadi, murume wa memory chinyata. Murume aiwa memory chinyata. Aiwa wavasuwa ka aiwa vari kukumhoresa bheki. Ndavasuwa kani mufunge nai. Ndavasuwa zvisingakuiti zvokuti dzimwe nguva ndakagara mumba ndiri ndega soka. Ndinomboshaye kuti kuona wandiwabata papi. Unouya kakulive nai Shadi wo requesta SIS MELLY kuti vakuise palive kuti ungomhoresa vanhu. Handisingazvizivi matiita basa mandiudza zvenguva chiti ndotiripo zvangu kulive ndichiteera zvangu nyaya, but manje kuti ndizoziva kuti ndomhoresa vanhu sei ndozotadza zvokuziva kuti zvino zvamatondiudza apa hamatogona chaizvo. Aiwa, ndinokutenda Shadi, tinokuda wakadaro wena. Ende maita basa mandirangarire mufunge. SIS MELLY vari kutobvunza kuti muri sei? Ndiriyo. Kariyo. Kanenda kupizvika rume aka.
Oh, Kashadi nenharo dzako hapana kwakanoenda. Aiwa, hapana kanoenda kana kufa kafu zvekumhanya. Aiwa mukoma Shadi. Upenyu usingaperi. Vafara vataura nemi ndafara. Tinobatana kuseri as usual. Tatenda mukoma Shadi, tinobatana kuseri. Thank you so much. Musare zvakanaka, Mwari atitire zvakanaka. Nemi akuitirewo zvakanaka mukoma Shadi. Okay. Ndaonawo mauri kubvunza kuti Shadi ndiani. Shadi wamemo, hamumuzive Shadi wamemo. Karume kane nharo zvekuti, karume kapfupi kane nharo zvekuti akanga asingagoneki. But we have become friends. We talk background. Anonditextira Shadi, muri sei Auntie Selina. Dzimwe nguva kana pari pa voice ndichimbonzi baba, dzimwe nguva ndichimbonzi mukoma, but ndinongotambira zvese. Zvanditaura achindipa zita rekuti mukoma kana baba, zvese ndinongotambira. Anyway, tonight, as I said, we are going to discuss about moving in. And we are also going to discuss about Kutizira. Ndozvatinoda kudiscussa nhasi. Saka pandichavhura ma lines, if you have got a story to tell, whether it be moving in or Kutizira, you can call in and share your own story. I'm going to bring a guest, ari best kumusha. Wantoda kuti atiudzewo kuti munhu wechikuru, munhu ndofunga wamamuri kuona pamapost diaries ari kuita give out chikafu to anagogo on behalf of my diaries. She is an evangelist. Vanofamba vanodhila nevechidiki naanagogo ndo mazera ava avanodhila nawo. Saka I'm going to call her and she can briefly talk about zvavari kuona zvichiitika kumusha pertaining mamovie inaya, because kumusha uko zvinenge zvatoo common zvemovie ini zvamunoona kudaiwo zvatoo common. Saka regai nditry kuvabata. Muri kunzwa here madhayari? Can you hear me, or could you hear Shadi pa phone? Ashamwari yangu wedu makumuti Shadi dongo futi. Can you hear me? Give me thumbs up kuti muri kundinzwa. Hanzi na Olivia Kata ndamuziwa, mamuziwa ka? Zimbabwe wedu I hope haitinetse network inenge yatotanga kuita play up. Nyara dzochari. SIS MELLY vari muhari nhasi. Vari muhari, vakaiswa muhari na Bolt Cutter. Let me call again. Vari muhari, at the end of the show ndopatichaputsa hari. SIS MELLY obuda. On Wednesday, SIS MELLY will be back on live. But for today, vari muhari. Vakamanija kuiswa muhari na Bolt Cutter. Hello, Evangelist Shangwa. Hello. Evangelist Shangwa, can you hear me? Can you hear me? Good evening. A very good evening to you. We are on live on SIS MELLY's diaries. Murukundinzwa here? Yes, I can. Okay. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Murukundinzwa. Thank you so much if you can hear me. I'm hoping that my diaries can hear you as well. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Evangelist Shangwa, takudaniraiwo pano. Imi mune mabasa amunoita. Can you give us a brief background of who Evangelist Shangwa is? Inini ndinoitwa Florence Shangwa. Ndiri munhu anoshumira shoko raMwari. Ndinoita zvecounseling kune vanhu vakuru kusvika kune mwana mudiki. My
vachembere vakafirwa tinenge tichipa counseling. Tinoprovidewo machembere chikafu chokudya vaya vakafirwa vasisina vana vanovachengeta. Tinobatsira vana vanorwara vakaremara, zvirema zviya vari autistic nezvirema zvakangosiyana siyana. Tiri kuvabatsira nemafood hampers, tichivabatsirawo futi nekuvabhadhira maschool fees. Okay, hold on, my diaries. Can you give me a thumbs up if you can hear Evangelist Shangwa talking? Can you hear? Yeah? Murikuvanzwa here, my diaries. Okay, main thing yatakushedzerai pano Evangelist Shangwa is you are always in the field dealing with vanhu. Ndanchida kuzivawo kuti ndimi muri kubase. KuZimbabwe kwane anything zvinonzi moving in here. Kudhara isusu taiziva zvinonzi Kutizira. Kune zvinonzi moving in here kana zviriko mazuva ano. Zvatekeshera here, zvishoma here, vanhu vachiri kutizira here kana kuti ya more of moving in. Chii chiri kuitika kumusha? Nyaya yamuri kutaura andiselina inyaya inenge iri kutinetsawo sevanhu vakura isusu vanhu vapedzero, yokuti munyika medu mavalues echivanhu anenge ari kuita achipera. Kudhara ndo zvataiziva kuti kwaive kunonzi kutizira. Kutizira chinhu chichiitwa kuti zviri secret zvokuti vanhu vange vasingade kuti vaone, zvinhu zvairwadza vabeki. Ende kwa kutizira kuya munhu aitizira ana tete vake achienda kumurume kwaanenge aitiswa nhumbu. Asi mugeneration yatava chine zvakabva kwaane zvakunzi movie in, kunge zvinhu zvinonakidza, kunge zvinhu zvinofadza. Ende munhu achienda futi asina kana pambiri zvokuti anongoita movie in zviri nicely, then oita move out zviri nicely, then starts again futi kuenda kunoita movie in, zvokuti zvinhu zvachina unhu hwedu hwechivanhu hausisipo. Ende kana aita in, don't expect sevabereki kuti tichaona kuti vanhu vauya kuzodedzera kuti ndisu tine mwana wenyu. Hakuna zvakadaro, yango kuchaima kutoketi. Ndo moving in iyo. Ndo moving in yakuitika, ndo yakutoitika mazuva ano. Saka muri kuti kutizira kwakushoma, kumuva ini ndo kwanyanyotekeshera. Hello? Ndo kwatonyanya kutizira kumuvi ini ndo kunga ndo yachokunyanya nokuti kutizira hakuchaitiki. Kutizira kwaiitika kare kwakune chinangwa chokuti munhu aizorora. Okay. Saka mazuva ano nenyaya yemamereji ako mazuva ano mukuona kuti zvasiya. Munhu asina mari mazuva agomirana kutonorora nokuti zvakuti zvokushamisa unoda mataya, unoda zvakawanda kurora kwemazuva ano. Kuti zvovhari wedu wachaiwe akuita kutyira naimari ade kurora nokuti akuti hazvichakwanisiki. Hazvichakwanisike. Ndofunga takunzwai network yenyu yakuita ichidzana, asi ndinongokutendai nekuti wonesawo kuti kumusha kwakamira sei mazuva ano. Ndakukuregerai zvenyu muzorere. Tatenda Evangelist Shangwa. Thank you so much. Thank you, and Serena. God bless you for hearing me. Nemiwo. Thank you. Tatenda. Bye. Okay, that was our guest. Manzwa vataura kuti ndi evangelist vanoita counseling ende munhu ari anofamba mumativi mana ose enyika vachibetsera vanhu uye vachitaura nevanhu. Vari kuti ivo kumusha chinhu chako chizhinji kumuva in, kutizira kwakushoma nekuti moving in dzacho dzakutoitika kunyangwe munhu asina nhumbu. As you heard here saying kuti kutizira it was done secretly. Ndo kutizira uku, it was done secretly. Okay. Whilst we say that,
Ndinoda kutanga ndati titaure nenyaya moving in nenyaya kutizira. Moving in is when a boy or a girl or a man or a woman, moving in haina age, haitorina age, moves in with the other with the hopes of kungogara, but kazhinji pasina tarisiro yekuti muri kuda kuroorana. Kutizira, word rekutizira muchirungu rinonzi eloping. If you elope, which is kutizira, you do it secretly. Kutizira unoita muchivande. Muchivande ndo maunoita kutizira. Vekumba kwa uri kuenda havatozive kuti uri kuendako. Ende kazhinji kutizira kwaitwa kana wazvitakura. Kudhara waisatizira kana usina kuzvitakura. Kana wanonoka kuuya akabanga waingobhurwa stereki, wopiwa warning. Asi kana wanzi une mimba, waichonzi chienda kwacho kwawakaiona mimba, saka waienda natete wotizira. Anditi, saka waiita in secret. Vekumba kwemukomana havatozive kuti uri kuuya, ndokunonzi kutizira ikoko. Whereas with moving in, munotonyatotaurirana kana kutopanana kuti weekend ndipo saka iwe uzomuvha in pakati ndopo wouya, kana kuti uzomuvha in next week ndinenge nda comfortable, ndozvekutotaurirana. Whereas kutizira hapana zvekutaurirana, unotopeka tubhegi twako uchisumuka uchienda uchiperekedzwa natete. Muchinotanga kugara kugedhi makazvifugidza, mutonzi mawirani pano motaura wamawira, ndokutizira kwaitwa kudhara ikoko. Saka kutizira nekuita move in kwakasiyana. Ndati inini ndichatanga ndakupai example yangu. Inini ndakatizira nekuti ndakanga ndaita mimba. Ndakatotizira in fact ndakutone 3 years ndiri pabasa, asi ndandiri kugara nevabereki. I remember ndichiri kushanda kuUniversity of Zimbabwe ipapo, ndichiri kugara nevabereki. Ndobva mai vadiscover kuti ndine nhumbu. Zvikanzi aiwa baba wako wakazviziva kuti une nhumbu pana hazviti. Saka itosuduruka. Kwakutotsvaga tete paya, tete kwakutonditora kwakuenda. But the good thing inini pandakatizira is, zvine macomplications futi zvekutizira. The good thing pandakatizira izvi, pandakaudza muridzi wenhumbu kuti ndine nhumbu, inini ndindaitodhilaya kuenda achitongobvunza kuti saka iwe zvauri kuti une nhumbu, saka kana usiri kuuya asaizi yangu, kana usiri kuuya asaizi yangu. At the moment, sorry, I'm not looking at my comments, sorry. Ndopa ndakazoendeswa natete, aiwa kubva ndasikonobvumwa hangu one na one, anditi. But that led into marriage. Kutizira kwangu kwandakaita, anditi. Ndosaka tati kutizira is secretly doing it, but kazhinji zvinolida into marriage. And kazhinji unotizira uine mimba. Okay, that's number 1. Number 2, ndakazoshaikirwa nemurume ndikazouya kuno ndikagara. And then in 2014, I moved in. Kutotaura kuti saka end of the month uri kuuya kutondibatsira kututa tunhu twangu tukupa ndaigara mu1 room, kutoningirikira, kutotakurawo achitotakurawo, ndikubva ndauya. Saka 2014, 2015 ndingori kumove in, 2016 ndingoriko, 2017 ndingoriko, 2018 hapasi kumbotaurika zvemarriage kapa, hapasi kutaurika zvemarriage, ndingoriko kumove in. Sorry, someone was calling me. Sorry. Saka 2017 ndingori kumove in, 2018 ndingori kumove in. Anditi, hapasi kutaurika zvemarriage apa.
ndatoona kuti tingatosvika 200 kandakangogara panapa ndakangoita movie in. Zvine riski zvemovie in izvi. End of 2017 ndopa ndakatanga kuisa pressure yekuti it's either we get married or I move back ku one room kwangu. And then we planned kuchata. And then unfortunately my mom fell sick. She passed away. We couldn't do it when we wanted to do it. And then we did it finally in December 2018. Saka ini ndakatizira move in. Remember I said moving in haina chiedza chekuti mucharoorana. Whereas kutizira you do it in secret and pane chiedza. Kutizira kune chiedza chekuti mucharoorana. I'm going to open phone lines so that people can phone in. And you can share your story. Kuti wakamuva in here, wakatizira here, uye tida kudiscussa kuti zvese zviri tu zvakanaka here, zvine ma-advantage A, zvine ma-disadvantage A, zvekutizira izvi. Anditi? Saka I'm going to open phone line. Excuse me 1 minute. I'm going to put some music for you. I can't seem to locate the book. The book randanyora phone number yangu. Indiregerere yo wedwe. I will leave you hearing this song. I know it's very near. Kwa anyani. Tichinzwa kwa anyani ngatimbonyatsofungirai kuti takatizira here kana kuti takaita movie. I'll be back in a second. Sorry, excuse me. Magoman, I wish I could go back to these Mukadota days. Honestly, I used to love Mukadota. I remember tichinzi nguwe mvenge iya munofanirwa kugeza Mukadota anenge aripo. Promise yekuti Mukadota aripo chete yaichipa kuti tigeze. Okay, guys. May I kindly ask one of the admins to write this? Inansanta kunyaso zvigona zvekuti ndinoenter number. Ndichiri kudzidzira. Okay, the number that you can call in +44 77 48 33 0801. If one of the admins could pin it, it's +44 Aspana arikundituka kanicheni arikuti leave my auntie esi wedwe tuka yenyu ina handitombotsamwi tuka istereki asi handitombozvione uye handitsamwi. Okay, the number is +44 77 48 33 0801. Okay, let's go. Who is going to be the first to phone in? Achitiudzawo yake story kuti aripa movie in here izvozvi akamuva in here kana kuti akatizira. You can call in, guys. I'm waiting for your calls. You can call in. Vari Africa, you can use WhatsApp. Vari diaspora, feel free to phone direct. Feel free to phone direct. I'll repeat the number again, +44 77 48 33 0801. Cherry has pinned the number. That is the number that you can call in. All it's up top. You can see it there. Chirikunetsa nema move in is
Okay, I'll also be honest with you. What has triggered me to talk about moving in is my son decided kuti girlfriend iite moving. That is why I've decided to pick this topic. And I was not happy. Someone is calling. I'll take this call. Hello, SIS MELLY Diaries. Imburidzewa tiri kwa unyani ndobva hangu. Ndoya muri kuda kunzwa? Tiri kwa unyani. Saka motombodona kandiridze tiri kwa unyani kwa. Okay, bye-bye. Asi hello. Yeah. Makatizirawo here, makaita movie ini here. Yenyu ndeyechinyaya. Ndakatizira ndikabva ndadzingwa kafuti zvikanzidzokera mumba kwenyu. Imi makatizira mukadzingwa? Ko makadzingirwe? Anzaizino naamweni anzaizino mbemwana wangu. Saka imi kwakubva madzokera? Ndakakirwa dhoo panze zvikanzi mumba maida urare. Makakirwa dhoo panze? Sorry yenyu kola, ndiri kuseka. Makakirwa dhoo panze? Ndakakirwa dhoo panze. Saka mukabva madzokera? Kola vadona because of mamwe macalls. Hanzi nakola kwaina kola vakaningirikira vakatizira vakabva vadzingwa zvikanzi naningirikini na amweni haizi mimba yedu. Let me check this caller who was ringing. Rega ichinzo diaspora ka madiasporians de mamovie ini ka diaspora imovie ini rega imunzwe kukola vari kundibloka futi. Havasi kudayira namba yangu. Rega ndidzokere kuna kola windinzwa ava vekudzingwa. Asi, is there something wrong with my phone? Why is it not calling back? Okay. Yeah. Okay, I know why. Okay, varuda kufona ini tinzwe yenyu nyaya kuti makatizira here. Hanzi kola vakanyanya. Vakatizira vakadzingwa. Vakatizira vakadzingwa. I'm going to have to change. I've discovered kuti mufoni umu hamuna mari, saka vari kufona UK ka I won't be able to phone you back unfortunately. Saka let's use the WhatsApp. Ndoyo to user yoyo ngati use WhatsApp. Fona imutiudzewo nyaya dzenyu. Saka 347 people muri panapa muri kundiudza kuti vakarorwa makangopinda machena. Makangoita protocol, the proper protocol yekuti vanouya vachiti vada kuroora votopiwa date motonzi tiri kusangana kuvillage kwakati mukaroorwa mukatopinda mune zvakanaka. Wedwe ngatiregerei kunyeperana. Tiudzeiwo story dzenyu. Ndakuudzaiwo yangu one. Okay, that's another call. Let me take another call. Hello caller. Diaspora ava vanenge mamovie diaspora imovie dzega. I'm telling you. Hello, makatizira here kana kuti makamova in caller? Ndakamova in. Makamova in. I'm a professional pot banker. Ndimunoita beat the pots. Tinoita yekuti panobhita mapoto. Okay, saka makazvifambisa sei pamakamova in? So it is sort of like a different different cities, Mwachigara, like 3 hours away. Relationship obviously was good, but obviously nyakugara in different cities panetsa kuti paitika mwani ngane paranoia kuti saka uri kuite pane ndisiri koko. So obviously there was a discussion of one of us moving closer to the other person. And then I decided I wanted to change my lifestyle from the life that I was living. So it was an easy decision just to move to that city, like kusiti kwaigara murume wangu. So ndakamuva, and obviously munotanga muchamboti anonga achizokuona every day whatever. Muzoona kuti hazvisi kushanda zvekuti munoonana every day munachena mbako
padiki I think naturally zvinongoitika kuti anongotanga usiya zvinhu zvake whatever mozongopedzisira matona amagara mise munhu achadzokera kumba kwavo whatever kumba kwake and mudiaspora it makes more sense to just live in one house because obviously munenge mune mabills edzimba 2 and it just ndikubatei muromo mati it makes more sense in the sense yekuti fungai kuti kurana dzimba 2 mudiaspora whereas mukatora mukapinda muimba hauhani munokwanisa kusplita mabills sort of thing obviously varume zvakune varume vanoti handidi kubatsirwa with how things are set up in the diaspora zvinotongorerutsa upenyu kuti muri kubhadhara for nzvimbo 1 instead of nzvimbo 2 okay imbobatai makadaro vachangopinda ndinokuchingamidzai the name is Auntie Selina standing in for SIS MELLY today. Nasi tavapinza muhari. Vari muhari SIS MELLY. Saka tichazoputsa hari at the end of the show. Kuti SIS MELLY wabude and she will be back with you on Wednesday. Nasi tiri kutaura nenyaya yekumove in. Kana kuti kutizira. Tambo describe kumove in kuti mostly hapana prospect yekuti munororana. Whereas kutizira unenge watizira uine nhumbu kazhinji pane prospect yekuti munororana although pana kola ambopinda akati iye akadzingwa akatoenda zvikatofa zvakaloda saka nhasi ndo nyaya tiri kutaura iyoyo yekuita move in kutizira zvine maadvantages kola ari paline ari kutaura kuti zvine maadvantages ekuti kana mamove in munenge gona kunge muchishare mabills saka it becomes easier munenge under one roof. And kana ukamove in like iye angari 3 hours away from mukomana wake anova amurume wake ndo zvaanga achitaura iko zvino saka angari 3 hours away saka it was much easier. You can go on caller. Thank you for holding. Yeah, and I think for me, to be honest, I know kuti vanhu vanoti hazvikurudzirwe but zvakatobatsira because munozvati kana muchidanana muri mukomana nemusikana iwo uchenda mumba kwenyu achenda mumba kwenyu andikova wanditi even mamwe maarguments amunozoita vanhu marorana you won't get to see like bedside yemunhu zvakafanana nezvinhu zvidikidiki antiselina zvakafanana nekuti kusiya toilet up kana munhu abva mutoilet okukanda masocks ake tunhu tudikidiki twausingafunga kuti tungakubhowe obviously kana muri kudanana munhu achienda mumba kwake unenge uchingoti ari kudzokera mumba kwake kugara nemunhu is a different ball game because they cannot pretend to be somebody that they're not for too long, if that makes any sense. Like unogona kupretenda pamune muri relationship muchidanana muchigara dzimba dziri different but kana magara mese eventually tuma habits kwako tunoita se tunokika in saka inini zvakandipa opportunity yekuona kutsamwa kunoita munhu wangu kuti anosvika palevel ripi kana atsamwa can I tolerate it kana ndazororwa it gave us time yekudzidzana. I think the first year ndaitombopeka mabhegi ndakwenda ndichingopeka mabhegi kurevese ndozoturunura kuti mabhegi aya ndakudzora hembe muwardrobe ndega but it's because pane kakuzivana kamunoita so kana makugara mese kausingaone kana muchidanana mwene mumwe achigara kwake which is why I think kuti marriage is hope suffer especially mudiaspora because vanhu vanenge vajaira kuti vanozombopanana space but kana kugara nemunhu argument even mukanditsana muri mukomana nemusikana mumwe achigara uko unongobuda inomba kwenyu asi kana waroorwa zvasiyana manje saka nhaikola nedescription yezvawapa yemovini kuti unodzidza mahabits emunhu saka kana usingamade mahabits usingatomade zvachose motoenda separate ways wotsvaga futi mumwe wokumuvha ini naye ndo zvakutaura. No, not necessarily. I feel like munozoti anisenda munozoti pane andikuti ibongodana nemunhu wati umuva in dzimweni dzenguva pakudanana kwamune mishandi mune mishama conversations of kwamuri kuenda nesituation yenyu handiti sekuti nemushaurana kuti ndazororana here kana kuti munozogara nesi pane kaplan inini I believe in kuti pakutanga kudanana nemunhu tikutotaurana kuti zvekufamba sei where is this going because no problem yatinota kazhinji ndekuti you make assumptions instead of kunyatsokubvunzana muchitaurana saka imi maitaurirana here kuti where are we going maitaurirana here pakutosangana pakutodzana kuti ini ndakuda munhu ari serious ndakuda zvekuroorwa ndikuda zvekusora chitambisirwa nguva yangu munhu obva agara akaziva kana sirizvo zvaanga achitsvaga aibva ataurawo papo kuti izvi zvasirizvo zvandikuita zvandiri kutsvaga. I think sometimes, especially when wapinda situation that's meant for you,
zvinosounda weird but ukawana munhu who's munhu wako handiti hazvitore makore nemakore kuti uzive kuti munhu wako in that hanzina Melody is agreeing with you. Hanzi true caller kana zvichinetsa wobva wasiya zvichiri padhuze. Saka pane vamwe vari kuti waagriya newe apa. Because munoziva zvinoitika ndiselina vazhinji vacho vanodanana panze apa handiti munhu uchionana paunondoona ndendisile kwendabva kwedu ndakazora makeup hautomboziva kuti kana ndichimuka ndine mabori kana kuti ndinoluka like Joseph because wajara kuona Josephine akazora makeup handiti nenyema makeup yako mazuva nayo kana wig chaya munhu atombokuona usina kupfeka wig paunozopinda mumba handiti pane ka expectation kaiko kuti munhu anenge achifunga kuti uchamaintaina mastandards amukatanga kuita muchidanana saka vanhu vanotombomarana saka moving ine advantage pama makeup nemawig apa anoona the natural you, whereas kana muchigara uyu kwake most of the time he is always seeing you uri geared up wakabona kufesi saka hazive the real you. Exactly. Okay, I get you. Zvine advantage because obviously ndakuti munhu anomanage mafinances ake sei because kugara mbawanika munhu anomanage mafinances ake sei tinokwanisa here kumita halfway tinokwanisa kumeka madecisions anoenderana here because zvinozoitika vanhu vazhinji vacho vanobva varoorwa and then within that year kuroorwa munhu aita nhumbu saka you are throwing so many things into the works zvokuti vanhu vanopedzisira munotozvibvunza vanhu vakaroorana last year varambana vanenge vasina kunyatsozivana. Saka here advantage here moving on. Guys, I will continue talking to our caller who is on the line because I'm not seeing any other person that is wanting to call. I'm guessing kuti most of you makapinda musvitsa zviri proper mukaenda channel chaiyo. Kana usina share your experience. Give me a call ku WhatsApp on the number that is pinned below. Saka kwauri zvakatoita advantage hazvina kuita disadvantage because ndanzwa wati muruma wako which means you're moving in resulted in a marriage. Okay. Definitely. Okay. And because by the time ndakazororwa ndakutoziva kuti munhu wangu kana akatsamwa anodai so saka ini ndinokwanisa kudai so ndokwanisa kutolarisa zvakati nezvakati munhu wangu anoita ane OCD ane zvakati zvata because vamwe vanhu vanozotoona vatororwa and by that time it's a bit too late kuti uchitanga kudza munhu taasizvo zvandakuda and then vanhu vopedzera vakagara mamarriage ari miserable whatever because hazvichaite manje hazvichaita kuti uchita sei uchibuda mumarriage yayo. Tatenda kola sorry ndakukukata tatenda wamboti in later ina ndakukukata nditore imwe call. Thank you so much for sharing. Okay, thank you, bye. Okay. Hanzi zvine ma-advantages izvi isusu tinotofungira kuti hazvina ma-advantages. Let me take tina 27 aripo. Let me take 27 wakola 27 Maneru maswera sei. Hello 27 makadini maswera sei. Maswera. Imi makaitawo yekuita seiko imi. Inini handisati ndaroorwa zvangu. Hamusati? Muri mumovini? Hello? So asi ndakata caller anga aripo. Can I call you back after this caller please? I'll call you back. Okay, thank you. Hello, sorry, manga makatika. Mati imi hamusati maroorwa? Hello, vava mwikola. Tete vari kudzidzira kutora makoro. Handisati ndachigogodera SIS MELLY. Maswera sei? Ndinokuchingamidzirai pachironga. Makatizira here kana kuti makaita movie? Yangu yakada kufanana neyakola anga achitaura but inini yangu mufesi ndiye akaita with me. Mufesi ndiye akaita movie? Kana mchiti mufesi murikureva kuti mukomana ndiye akaita movie kwamuri? Iyo ndatotanga kuinzwa tipirei tinzwa. Saka zvakaitika ndezvekuti iye aishandawo one day ndichishanda one day ndopa taurotire kuti angubhadhara iye handitonyanya kubhadhara then iye akazobhadhara. Sorry, hold on caller. Callers that are calling
I'll call you back if you hear kuti line really busy. Ngatipewo chance kuna caller. I'm going to try and limit time yacho inotaurwa na caller nekuti ndakuona kuti ma calls akupinda. Caller wokutanga uyu anenge amuvhisa zvinhu. Saka mati wenyu paka move ini mukomana makaita sei? Yairi nyaya yekuti iya ishanda one day, ini ndichishanda one day. Saka kuti iya bhadhare rent uku, ini ndichibhadhara uku. Then akabva azovhara imba yake, ndobva achiyosogara kwangu. Ko imi makadi kuenda kwake since maishanda uyu one day. Makadi kupeka imi mukaenda kwamukomana? Ndandine zvinhu zvakawanda yangangoro mubhedha wakasingle bed asina kana poto. Wo imimi ndima muri mbinga pa the two of you. Okay, taura henyu. Saka mukomana uya takagara ndokunga after 2 years. Ndokuva tazotanga kuzivisa hama dzemukomana nehama dzangu musha. Alright, after 2 years. Okay. Ndakazoita challenge manje yekuti abai vemukomana havana kundida, havana kundifarira. Oh, sorry. Hanzi havana kukufarira nekuti wakaita sei? Nekuti wakanga waita movie ini kudhara 2 years ago. Wakanga wamuitisa movie ini, wanga wamuvhitsa ini mwana wavo zvikanzi saka kwedu hatizvibvumire. Zvakaitika ndezvoti taita mukomana aita movie ini akazowana basa. Atanga kuzoshanda saka ndofunga mubveni mangu vakafunga kuti majiri ekuda kukuradza mangu zvazvisi. Zvanga zvachi. Saka wanga wakufungira kuti since awana basa rinenge riri nani iwo wakuda kumudya. Hello caller. Hello, muri kundinzwa here caller? Hello tete. Ndekati vakafungira kuti iwo wakuda kudya saka zvakazopedzisira nekupi? Zvakazoitika ndezvoti mukomana akazondiudza kuti iwo haudanani namai vangu ngatisiyane nawo, vatatongosiyana nawo apa tatova nemakore 5. Muri mese? Saka zvinoreva kuti kwamai hamuende? Takaenda kumusha munhu anongoenda kumba kwavo. Saka kuroorana makazoroora naye? Hatina mwana, hatina kuroorana. Muchirungoita movie? Wari yenyu ndechi? Wari yangu manje ndeyekuti zvichasvikepi. Zvichasvikepi? Ndomubvunzo wandandoda kukubvunza kuti imimi chitarisiro yenyu since mane 5 years makagara mese muri kuti zvichasvikepi. Munombotaura nezvewanano here kana muri vaviri? Munombotaura nezvekuti saka tiri kuendepi? Because 5 years atoo makore afamba. Remember kuti mukufamba kwekugara kwenyu nemakore enyu nemakore ako iwewe ari kutofambawo, uri kutochembera. Nemileage tofamba. Saka wati moita sei? Unokwanisa here kutaura naye uchimuonesa uchibvunza kuti saka tiri kuendepi? Kuonesa izvozvo kachitoitanga nyaya but kwaari basa kuya kwakazotida kuine zvinenge zvakuti kuchipa nokuti upadhakwa kwangu kuri kufaya. Aiwa, chinzwa iwe. Chinzwa 5 years magarisa stereki. 5 years magarisa stereki. Gara naye pasi, unyatsotaurirana naye, umubvunze kuti zvakamira sei. Kunoroora hazvireva kuti anofanirwa kunge aine makutu kuti emari. Akangoita zvinodiwa zvekushowa saini yekuti ari kuda kukuroora. Ndozvaanofanirwa kuita. Asi akasadaro, inini ndakuti zviri kwauri. Inini personally I would disband relationship iyoyo because 5 years is enough for a person. Paaive nemari pakazenga wana basa angadai akanovhisa kamari kumba kwenyu kunyange iri shoma yekushowa kuti muri mese.
in the event yekuti wati does he know kuti anopinda problem dzakaita sei? izvozvo ndogara ndichitomuonesa kuti chero iye akanzi atidhika inini ndichinyatsozoti mai vacho vakati havandidi. Asi makangogarira mumba mulula ndio iri kukunakidzai. Asi anonaka fani. Zvisingaite. Oh! Anonaka, mati zvisingaite. Vakomana muri kuzvinzwawo anzi anonaka zvisingaite. Lula anonaka. Saka are you willing kuramba makagara knowing kuti munopiwa lula zvinokugutsa? Are you willing kuramba makagara imini? Aiwa tete ndatouyawo nenyaya yekutoti zvinotondishungurudza zvinotondidya mwoyo because muna hangu iye achindiudza kuti haudana namai vangu todana naisusu handitika. Okay, here is the thing. I'm going to challenge you. I'm going to tell you kuti find up anenge akafara. Makagara wabika-bikawo, makanyatso relaxa, makachila, kana kuti mapedza iyo lula watano nakafana wapedza kunyatso nakirwa naye, madekara paya. Umubvunza kuti saka uchanoro, be direct. Haikona kuti uri kufunga, haikona kumuti uri kufunga kunoroora rini. Because ukangomuti uri kufunga kunoroora rini ka, achakudza paanofunga. Mubvunze kuti uri kunoroora rini. Anditi, kana wamubvunza, akangawo akupa anza, namba yangu chengeta, dzoka kwandiri, titaure kuseri, tomepa way forward. Alright, saka tete zvokuti mai vacho anondida kana kuti havandidi hazvina basa here kana akatiti adonoroora pakati. Rega nditaure newe kuseri. Rega nditaure nawe kuseri. I need to know more detail about zvauri kutaura kuti mai vake unoti havakudei. Chii chakaitika kuti vazotaura kudaro? Wataura hako zvekuti waifungira kuti uda kuti amudye, but I need more detail. Ukazondifonera after wambomukonfranda wanyatsopedza kunakirwa paya wondifonera woninkirikira tozotaura uine answer yawapiwa. Alright, okay. Akomana, thank you so much, Colin. Okay. Quick one, mukoma shadi ndaona mafona muri kuda kucontribute here kuchirongo. Muda kucontribute kuchirongo vafona vandati I'll call you back. I will indeed call you back. Taura henyu tinzwe mukoma shadi. Imimi ndimi wokumuvha ini kaini. Inini handile kumuvha ini. Mudzimai ndiye akamuvha ini. Saka ndarura kutaura muvhiro wacho waakaita. Mukoma shadi amuqualify kunge muti mudzimai because hamuna kuroora hasi mudzimai. Isatokuti muri right basi saka tongoti girlfriend. Yeah, girlfriend good. Girlfriend rakangomuvhawo kuti ranga rabva nebasa kuZimbabwe robva rawashanda kuno. Saka mwedzi wekuti ridzokere kumusha girlfriend ranga mazuva acho anga aswedera. Saka apa chakazoitika ndichoti takadzidza pachikoro chimwe chete negirlfriend. Okay. Saka ndakazoti taonana shamwari yangu imwe ndiye akazondipa nhamba dzake chidza ari muno muSouth Africa. Ndo vanamufonera. Ndichimufonera akati auya undione. Ndo vana ndiri kuya kuzokuona weekend ndiye kuzokutora. Sezvo kuchikoro tangati vanhu vanga vakudanana. Saka kuzomutora kumamato kwanga kwakutoti mugare mese. Aiwa apa ndaiti ndomutora ndoya naye kumba kwandaigara then ndapedza ndomudzorera. Alright. Ndapedza service ndodi ndomudzorera. Mapedza chi? Ndapedza service. Service as in lula. Yeah. Ndomudzorera. Saka chakazoitika ndechekuti ndaenda kumutora ndauya naye. Ndauya naye ndakasvika mwana wewanhuiri mhandara. Makasvika iri ndosaka muchinetsana meni ndimi makatoita kubvarura. Ndakasvika iri mhandara ndokubisa umhandara. Ndapedza kubisa umhandara dzanga dzakuma 6
ndikati chimira ndichikuperekedze chii uchiende kubva aramba. ndipo paakati ko ini ndichaenda kupi iwe uriwo torana nenudeko ndikaenda ndoenda kuzimbabwe ndosvika ndosvika iko ndane nhumbu ndozodzoka nayo ndipandakatanga kurohwa nehana ipapo ndikati taigara tiri majita kubva atongomuvha ini inini ndakabva nangoti hapana nyaya ndobva nangoenda pacastle paitengeswa motikari pane caravhan yanga iripo ndo matanga taakutongorarawo muchikaravhan imomo makuseni ungomuka ungoendawo chikumba saka akatomuvha ini mukatenge makugara mukaravhani ndo muvhi ini yaakaita yemukaravhani mwana wedu wekutanga chaiche akatiitwa mukaravhani imomo aiwa ndopandakazotomuvha iyi ndiko kutogara naye ipapo ndo pandakazongogara akubva ipapa the rest is history. Okay, thank you so much for sharing mukoma Shadi. Alright, Auntie Selina. Mafara mataura na Auntie Selina futi. Aiwa manyatsoona face majaira kundiona pafoni. Thank you so much. You are happy. I'm happy that you are happy. Thank you so much for calling Mukoma Shadi. Rekani motora dzimwe call. Okay. Mukoma Shadi wafara. Let me try and call back vanhu vambenga vachinhikirikira. Vanga vachifona. Hello pasisi Melly's Diaries. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Hello pasisi Melly's Diaries. Auntie Selina. Hello. Mama nerakanaka ndida kudzokera kuna anti avo vanga vachitaura avo nenyaya yekuti vanodanana nemukomana wavo asi havasi kuwiri havaende kunoona amwene ndekuti mukomana akati haudanane neni haudanane namai vangu unodanane neni. Okay, taurai. There is a terrible breakdown. Hapana kana communication chavari kungoita chete pakungodanana vari tu akambozvibvunzwa here musikana kuti uya akarwara kana kuti akafira mumba kana kuti murume uyu akafa kunhamo kwacho anozokusvika sei? Ndabvunza mubvunzo iyoyo kuti mukomana wako anombozvibvunzwa here kuti kuri kuti pane chaitika kwauri anonangepi? Chimwe chinhu ndechekuti communication yavo vari tu yakamira sei and kana mukomana uyu achiita system yekureva family yekwake nemusikana uyuka he's not building a good house. Pane zvaanototaura kune mukadzi uyu kuti vanhu vekumba kwedu abcd haana kuda kutaura zvese mukadzi uyu asi matauriro aiite kuti kana taakuenda kumusha yaanoenda kwake ndoenda kwangu. There is something more than that. Murume pane zvaanotaura nayewo futi pane zvaanotaurawo zvekumba kwavo. Okay. And this needs to come to a full stop and start because musi wavanotukana masecrets esacho anobuda. But at the moment tanzwa common factor between the two of them iri kuvabatanidza ize lula kwai hanzi mukomana anonaka. But lula will always be there until we leave the world. But chavari kuita ndechekuti kumusha kunobva mukomana uyu ndokungade kwakatobuildwa foundation vakatobuilda iye akatobuilda foundation yake ikoko iye mukwasha chinobuildawo yake kuna naambuya kumusha kwaambuya vese vari tu zvavari kuita zvika hatirambe tiri simbi. You are very right. Regai tigonzwa kana adzoka kwandiri. Ko imi mune makambotizira here? Makamboita movie ini here? Ndambokuda wanoti ndakavharirwa dhopa nze kwa. Iyo zvino ndi. Saka hamunozombobvira makadzokera pamakavharirwa dhopa. Ndakavharirwa dho ndikarara panze kumufakosi. Ndikayedza vakamuka kuseni vachitsvaira chivanze. Muripo. Ndikatsvairwa nemutsvairo zvikanzi bhapani. Muripo. Ndiripo pamusuwo ipapo zvikanzi hausati ndobva vabika tii dzavo vakamwa ndikanyimwa tii zvikanzi hausati kana nzara yakurova chaizvo. Uchadzokera kumba kwenyu? Ndakafamba ndega kubva kumufakosi kuenda kuLokinva ndakudzokera kumba kwamai vangu. Sorry. Zvikanzi kochi ndikati ndanzi dzokera zvikanzi namai vangu doors are always open for you mwanangu. Handizvozvo
hatina waedza zvaramba asi chidzidzo chawaita ichi mwana tinokubatsira kuchengeta. Stereki aiwa tinotenda mashare yawo yenyu story tinotenda. Thank you so much Kola. Musikana uyu nyaya yakaida kudiscusswa yaari kuti anzi lula inonaka kana zvinhu zvakanaka kumashure. Ndizvozvo aiwa achadzoka kwandiri tichataurirana achadzoka neanza yezvandamutaska. Thank you so much for calling. Okay, bye-bye. Okay, all right, let me try and call back my numbers andinawo. Regai chibvunzwa vemuhari vanenge varikuda kubuda muhari vega vasina kuburitswa. Hello SIS MELLY Diaries, tinokuchingamidzai pachirongwa. Taswera maswera sei? Asi foni yangu iri very sure zvekuti nokuti kutonzwa Kola wanga achitaura ndo vandishi kutonzwa wanga achitaura. But anyway maswera sei? Ndo zvazvinowanzoita kana tiri palive. Unenge uchinzwa zvekumashure. Alright. Maswera sei madiaries? Toda kucontributawo panyaya yaSisi anti musikana uya yakati ari kugara ake nemurume wane boyfriend yake akaudzwa kunzi usateerere zvamai. Nokuti sorana tiri tu andichika chekutanga pane musikana uri pantori neera vanana vari tu andichika zvakadaro but zvatogona kole yabva uye kuti kana mukomana akafuma zano andiseri navanhu vanongofuma vakafa vamwe havarwari anowana nguva yekuti rega ndimutumire kumusha kwavaindi anofuma akafa ozoudzani asiyo ndoda kuona sekuti pane musikana maybe pane era somewhere pahama dzose pa5 years dzagara nemukomana uyu zvichida kuti hapanawo kana wani zvake wokuti anotaurawo naye kuhama dzemurume nokuti isina ujutire mukomana uyu kuti kana mai vake vasingamudi iyi musikana uyu achida musikana wake mukomana uyu otsvagawo munhu anodini munhu anomudawo antimaona wanotumirawo kuna mai kuti aite munyai go between kuti ine musikana uyu ndiye wandoda ataure namai vacho ndizvozvo anomaona ataure namai vacho straight ndo jutire mukomana uyu but kana akanyarara ende musikana uyu ari very comfortable kuti kana vachienda kuZimbabwe vanoburuka mune kumba kwavo umoti kumba kwavo zvinenge zvisina chiedza izvi dzena hazvina chiedza zvachose hazvina kana chiedza zvachose ende musikana uyu ndakutongomudza chokwadi unopera panonaka mainini panonaka panopedzwa uchikwengiwa mahara ende zvinoitika kazhinji kune vanhu ivava vemamuvhini vanoti munhu muvhini handisendinaka munhu iyeye mubvunza yatatwa iyeye anondinakira muromo uyu mubvunza yari kweshe kwazvo kuenda ndikuti ndezvemahara kaizvi ndizvozvo mahara ndizvozvo saka anotonyatsa kukwesha kukona pamusoro pai anokwesa chaizvo kutoti hapana chakabvisa ende hapana ingori chisaraude ko pane vamwe vari kuti hama hadzina basa. aiwa hama dzine basa pane padzinozodiwa nokuti wadakarwara mukomana yariko vakamuramwira vese anopani anodzani kuti hama ngadzipindire mufamily makana kudi but just kungoti vangomhorosana even from a distance kuitira pakanoitikira chinoitikawo anowanawo kunoudza. Okay, yeah. Haukazishiri muhani kana muzukuru kana sekuru kana mwana uchiti ukuti unongoti makadi shora naye kuti pazvinodai unongomudza kuti kuvarwara kuno kuya mundibatsirewo. Zveshuwa mataura damba refu. I hope Kola aripo ari kuzvinzwa. Next time Kola kana maakuuyawo maakujoina live tokumbirawo kuti mudzime device inenge iri kumashure kwenyu. Ani zvikola upi? Kola wandiri kutaura nawo. Wanga wachinzwa zvichieko. Tokumbira kuti mupote muchidzima madivhaisi anenge ari kumashure kwenyu. Mukomana aiwa sorry mukomana ndikundinetsa kuti makomenti andikuona ka nezvinenge zvakuitika zvakasiyana saka chinandinetsa kuti ndikumashure ndikumbovamba sei ndozvo zvazvinowanzoita kana muine madivhaisi tu. Aiwa Kola tinokutenda ine contribution yenyu. Muchiri kuda kutaura taurai. Ndinoda kutaura panyaya yekutizira iya mukutaura ndo yanga topic. Kutizira kana kuita movie. Kutizira kana kuita movie. Zvino inini hadzina kutizira ndisena ndakatizikwa. Ndakatizikwa ndiselina. Giripeti angaita nhumbi here paakauya. Giripeti ana kuita nhumbu andiselina. Giripeti akatita zvokutosha zvokuti taitodana nawo pachigara kwanditika inini semunhu anga ariwo abereki vanga vashaikawo ndogara ndoga nevana pamba. Giripeti akuita muvhu ini.
handiti munoona takaita zvinhu zvose zvine gwara zvakanaka asi tatoita movie ini atouya kudhara saka movie ini makagara nguva yakadii Gilbert aita movie ini kuda takagara ndofunga kusvi 7-8 months kokoko okay yanga isina kunyanyorebesa hezvo muri kuzvinzwira ka vamwe vakatoita move in saka akola wechitu ari kutaura kuti Gilbert akaita move in because usually tinoziva isusu vanhu vevakadzi tirisi tunoita move in asi tana kola number 2 ari kutaura kuti Gilbert akaita move in but vakazonormaliza zvinhu after 8 months saka kola chaiko 8 months aita tototangura zvimaplans todini ende ndandatodzidzawo zvakawanda zvokuyezona kuti okay munhu akadai apa so iye akutodidzidzawo zvokutoti tatoudzana kuti ngatigadzise apa ngatigadzise apa before tatozinda kunobvisa mari asi naikola rega ndibvunze mamuri pamba pevabereki kavabereki vanga vashaya apa pakamuvha ini Gilbert kunomaliza kwayakaita zvinhu hamufungoti anga ari kutaimira imba yevabereki hamufunge kudaro kana kwavo yanga itorikowo kawo alright yako yekwavo vabereki wakatobva kwavo akandosiya asaroja okay aiwa tinozvikana musati chakaita kuti atizire chii achiuya kwandiri ndechekuti ndakanga ndichiita basa rokuti zvikomana hobhohobho zvaimira pamabhiriji chinditsvaka saka iye paizouyawo achitaimira munoziva zvakudara zviya paizouya achitaimirawo aiwanawo pakamirawo zvimwe zvikomana hobhohobho akati the best chega nditokuita chi nditoita movini ndingatorerwe otherwise ndotangigwa kutizira nemwe munhu ndingadyiwe sematemba ndakasvinura chaiko munoona aiwa tatenda kola masheya enyaya yenyu yavava ndeyekuti Gilbert ndiye akatoita move in asi zvakazopedzisira zvakanaka zvinokola wedu mumwota ndiri kureprimanda uyu Gilbert akaita move in and 5 years down the line still nothing has been officialized zvinova zviri dangerous iro rotori shurugwiro rokuti chaitika ndechekuti papesera kwegame rachonaka achazonzwa kuti munhu uyu akaroora pavanosiyana paipa achinda kumusha munhu umwe achinda kwavoka achazonzwa kuti Gilbert ave nemukadzi kana wakatsvakirwa kana wakatsvaga ega chaiche atove mumba ivo vachigara vese kuno kusa kazhinji kacho ndozvinozopesa zvaitika izvo that won't be very good news maita henyu kola rega nimbotora America iripo palaina zvakanaka henyu tatenda thank you tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Hallo, makadini? Tinofara zvedu. Tipirei tizwe makatizira here. Makaita movie ini here. Ini yangu handizivi ngaiti kutizira here kana kuti movie ini. Makadini? Inini ndaka nemukomana wangu wandakasangana naye ndobva akuroora ataura zvekuda kuroora ndobva ndapira vana 30 ndikati paita zvemunhu ari kuda kuroora pano okay asi chiinzwirai kuti tinofamba sei asi maigara kwakasiyana here sorry sorry hold on kola ndiri kukumbirawo vari kutraya kukola I think ndakurizota kuti kola mukangoti ga sorry macalls acho anenge akuwanda vari kukona mukanzwawo paine mumwe kola ndokumbirawo kuti nditraye kukufonerai back bear with me please sorry kola enderera henyu mberi yakada kuti rebwe asi ndichaiti tatenda ndobva ndatumira vana tete kuti chinditumira iwo list nechi apa munhu wacho aida kundiroora haasi wekwedu kumbawo haasi wekwedu wekune imwewo nyika okay ndobva vana tete chimhanyai kalist mundiudzewo 1 week pa 2 weeks pa mwedzi pa ndakangomirira hapana ari kuti ana tete vakangoti zii kuti vanoti kuna baba vangu ndo zviripo mwana kuda kuroorwa baba vakati handiteereri zvinotaurwa newe ini vana tete vakuru vadii kuzondiudza izvozvo yatooma nyaya yacho uku kuna mai handina kukura namai mai vakandisiya ndiri karushava ndakakudzwa nambuya ndakutaura navo amai
ndati kure kudai kuti ndo zviri kuitika ndakati rega ndipoisa madifferences aside ndimboudza amai nababa vanga vari pamwe chete vanga vasiri pamwe chete dhara indakatosiyiwa ndiri karusvava kuna mbuya mai vababa ndo vakandikudza. Alright, bless you. Ndobva ndaudzawo mai ndatangawo kutaurawo namai unoziva nyaya dzine mari mukati zvakatanga kuchinetsa mai nababa vakuchinetsana manje nenyaya dzemari hapana ari kutaura neni kusvika ndatozopedzisira ndaora mwoyo ndikati inda kuzvikanzura izvi ndobva inini nagiribheti wangu tikaenda tikanochata izvezvi zvitine twana twedu twatwinatwo asi vana vatete pandakazovaudza kuti ndo zviripo tete vaya vadiki vakazoenda kukusha vakandivaudza kuti mwana akatochata kare because inda ndatozvira mwawo vana tete vakati isusu tinomublessa because hapana zvaikwanisa kuita ngaagare upenyu hwake ngaazive kuti tinomublessa. Mbuya vakati ndatokublessa mwanangu aiwa move in here kana aiwa imimi zvenyu zvakange zviri mugwara although vekwenyu vasina kutirimukawo kumhanya-mhanya mukazochata aiwa imimi makafollowa protocol although it didn't fall through kusaidi kwenyu imimi but makafollowa protocol asi aiwa ndinotenda kuti makazongopedzisira machata chete. Aiwa tinotenda veduwe. Aiwa ngazvikudzwe. Thank you so much Kola. Thank you baba. Bye. Kola tinokuchingamidzai pachironga. Makadini? Tiripo vakomana nhasi America yakabaka vakomana. Tiripo kwakadii kwamuri iko? Yowi matotiza client chitaurai ndiripo makadii handisendi navari right makatizira here makaita move ini here aiwa aisatotendera indandida kutaura hangu comment pavana vari kuti hama dzibaba. Okay, taurai henyu. Taurai zvenyu. Kana uine hembe yako yakanaka mabhutsu yakanaka chaizvo unoda kuratidza vamwe ndizvozvo kuti vanoona itandinacho chakanaka. I agree. Iwewe mudana kana uine mukomana wako waunodisisa ndiye chaiye unoda kuti azikanwaona newe ukama hwako mukomana kana uine mukana wako chaichaudza kuti apa ndipo ndaperera anoda kuti amai vake vaone ndizvozvo anoda kuti ukama hwake vaone azvesindo zviripo. Uyu musikana ndika ari munzira ukaona uchinziwewe amai vangu havana basa kutoona amai vangu ndozvekuti mangana anofuma chitonzwa kune mumwe musikana akaendeswa nerweseruka anotiswa pfuma pana Kola atombozvitaura kuti akasachenjera kunenge kuine mumweko kuti unaenda kuZimbabwe uri kakombe yoenda kumba kwenyu iyoenda kumba kwako ufundidzira kuti wakangwara ufundidzira zvikitaura kuti amai ava havakosheswe vari kukosheswa one day uchaona kuti vakakosha vakomana uchanzwa kuti izvozvizvi paari kutosvika kuZimbabwe tokupanda kunotoone mumwe musikana wokuti unotoshandisika unotomwana aitone natural yakasunga zambia achitodii musikana wokumusha itonza mamende musikana wangu andoda kuroora saka musafarire zvimwe zvinhu zvamusinganyatsoziva kana kuti chirungu here I don't know musingazivi kuti chirungu chacho munozochisvika palevel it ichokwadi unoita sei inonzi amweni antu nabasa amai havana basa hakuna hama isina basa kusaidi kwemurume kusaidi kwemukadzi. Ichokwadi Kola ichokwadi chenjera ivaine kauchenjeri kamwe kekuti unyatsozvidza unzaiwo kuti what is going on. Kunyange vanhu vari mucomment section vari kubvumirana nemi zvekuti kune mumwe munhu chete uku. Iwewe kana uri munhu akachenjera mukadzi akachenjera dzidzisa murume wako kuti aiwa shamwari aiwa mama wakakosha ini ndoda kuti ndivati ukama hungu namama ndirirane namama atinakwira bhazi kubva kuSouth Africa vanhu vanopfeka saizani chenjera vamukadzi akachenjera ndizvozvo you are right. Hembe yangu ni ya mama wangu yakafanana pfuma yetu twakafanana unozore mama chichichi mwanda yakakuti ibva ndanoona mama chichi ino nekuti mara kugaranisa kana akuraramisa zvichiri kunzvere zvino zvichatyisa unotyisa ndopako iwewe ndokunotyisa ndokwanai
kana urume wangu kana ndakarahwa kudaro hazvichatyisa ndatooko vanhu vanatoziva kuti ndatoopo tatara imondo dzakufanira kuzieni zvimwe zvinhu itai neungwaru atore zvimwe zvinhu zvamusingazive kana kuti chirungu here tozviona kuno kuti chirungu kunonzi hamaina basa but vanozviziva vakakura nazviri vanozviziva kuti vanozvishandisa sei kana kuti pazowana chaitika kana munhu azofa kana kuti mangwana wazoramba saka chenjerai zvimwe zvinhu musakurirai zvimwe zvinhu zvisina basa tarisai kumberi ivai vasikana vakachenjera ivai vasikana vanotarisa kumberi musapfisiswe zvinhu zvekuti chirungu chacho kana kuti I don't know pamunenge muchiwirirana kuti hama ina basa munoshuwa kana nengu iyo nengu ane basa kana nengu ane basa anoira murume vanoshaya basa nei aiwa saka pachenjerere kola shandiswa vanoshandiswa vanava zveshu kola manoti dyone monemo ndada example yamayuza yekuti ukatenga hembe yako itsva uda kupfeka uchingofamba kana kunosvika pamagrosa apa kuti vanhu vangokuona kuti une hembe yako because uri kudada nayo zvakafanana neizvo zvizvo usingaisarire zvekuti unofungidzira kuti chaita zvekuenda mberi ndoikanda muwasheni basket moikanda muwasheni basket I sincerely hope Kola ari kuzvinzwa. Maita basa Kola, mataura nemo. Thank you so much. Nasi America makashatirwa zveshu. Ndafara ndataurawo nemi. Thank you so much. Thank you. Let me try and call back the people that called before. Pane E+44 regaitinzwe kuti vanodaira here. Wedwe, Kola kana uripoka? Ndiwo uri kudzidziswa apa. Hold on Kola, kana uripo Kola, hanzi vapa example yekuti kana watenga hembe yako nyowani, uda kufamba uchirakidza vanhu kuti watenga nyowani, iwewe kwako kunyararira kunzi iye anoenda kwake iwe woenda kwako ndekwei. Hanzi hapana chiedza apa, vanhu vari kuti hapana chiedza Kola. Kana urimo mucomment section, hapana chiedza apa. It might be 5 years that will have gone down the drain. Hello Kola, sorry. Hello Kola, tokuchingamidza pachirongwa. Makati tiripo makadi zvenyu, makatizira, makaita movie. Ini ndofunga I was invited. Oh, yachinja goalpost. Imimi you were invited. Ndakatongokumbirwa utatongodanana 48 hours. Hold on. Rega ndinyatsoudza madiaries pamwe havana kuzvinzwa. Kola wedu ari kuti she was invited. Vakangodanana 48 hours and she was invited kuti auye. Enderera henyu mberi Kola. Saka patakasangana pacho inini ndandatongwendo out naanti vangu ndaenda kuZimbabwe. Okay. Titoriwedu kuborodha ndikutodya hangu mari yangu as an independent woman who do very empowered. And ari kubva kuchando akatsvukirira. Ndizvozvo saka takatogara papati kutomwedu madrinks, so these men walked in vari vatatu. Saka iye ndobva kumashure vamwe ndobva vati mhoresa zvikanzi ndoda kuti mundisire uyo ari ega akapfeka dress reblue. Handipfeke zvinhu zvinobuditsa makumbo, handiise makeup inoshamisa, but I was just looking it elegant in my own style. Okay. Tosvika pai totomhoresana makadi. Zvikanzi nini mwoyo wangu watondudza kuti ndiwe mukadzi wangu. Ndava ndamutarisa ndikati unopenga zvekumhanya iwewe. Takutobuda zvikanzi bhara ravharwa dzadzato midnight. Tasvika padhota vatataura mazita. Unonzani? Akati ndonzi Tendai. Ko iwe? Ndikati ndonzi Rudo watendai. Tendai warudo. Takaseka. Handina kanambotaura kuti ndogara kupi kana kuti chii. Tobva paya totonosiiwa kumba. Mangwana zvikanzi ndodzoka pano. Ndikangota munhu varume kuZimbabwe. Kola. Imi munofunga kuti mainidha kutaura kuti munobva kupi? Akatozviziva kwamunobva? Kana aiwa pane murume papa. Vakoma pane zve-gentleman. Pane murume aiwa Zimbabwe nevarume izvi. Sanyeperwe manaidha ekuita seko. Zimbabwe variko varume vakanaka vakatsvinda vakazvarwa nanamai vavo 9 months dzavo vachitakurawo futi. Tendai yanga ari murume. Aiwa murume kana nanhasi. Murume. Tendai murume. Totozotaura nyaya paya ndikati ini ndakudzokera kubasa. Kudzokera kubasa ndikati kudzokera kubasa. Kupi? Ndikati kumasvingo.
kandawo kumasvingo saka uri kura bhazi nguva ndikada masikati mangwana masikati munhu utoya paipa kuti andiperekedze kumasvingo wanika mabhegi ari kubuda ndekumasvingo iwaya zvikanzi okay hande just for a quick drink toenda paya tonotaura we got to know each other munhu akutondiudza history yake yese akatombenga akaroora zvikazodai to cut the long story short ndotodzoka kunoko nanambozoti anga ari serious. Okay. Kola dona seiko. Let me try and call her back. Andikuzocha dona sei. Hanzi angari murume, hanzi kuZimbabwe kune varume. Zvonyi zvokutaura kuti maNigerian varume, hanzi kuZimbabwe kune varume. Kola hello, handizoti madona sei. Ndiyanga kutofona murume, so to cut the long story short andotodzoka kuno kutoronga. Saka ndakaona kuti in any relationship communication is key. That's true. Ndinambobvira ndakanyepa iye anambobvira akandinyepera. Tikatozoro pandakazodzokera kechitunja andakona unoona munhu wangu tongosvika paairport zvikanzi usike namba kwenyu kuti namba kwangu I am inviting you to come in and stay with me. See? Mukagoti ipa. Ndova ndatororwa paya nemurume uyu. Tatovakaimba tatopedza tatone 5 years 3 days. Makorokoto. Saka and living in zvinongodependa kuti mawirirana kusvika papi and what are your goals uri kudaiti kubva kune mumwe wako. Saka inini ndinongoti kana wamunhu abvezera anoziva zvaanoda munofanira kutaurana kuti inini ndinoda kudai mubvumirana. Mukasabvumirana ipapo senge zvamainini vambotaura vaive kuti havasi kudiwa namwene zvazodai hapana kwamunenge muchienda. Chingogarai mataurirana chokwadi moshanda mese zvine chokwadi whether munhu ari muZimbabwe whether munhu ari kuno kuUK whether munhu ari kuAmerica achida kuhura nongohura achida kuramba nongokuramba. Iye murume asingahura wacho unomuwana kupuka asingambonotsvagawo panext door. Iwe uchingoziva kugadzira musha wako iwe uchizvishandira muchiita zvinhu mese whether unotengesa madomasi whether unotsvaira mumba whether unoite chii chingoziva ngoti mumwe wangu tinofanira kushanda tiri vaviri tichiwirirana zvinongoendera. Iye ameni ipapo asi ndine mubvunzo kanhaikola. Bvunzeni. Tindo makazomuimpota here? Kumuimpota? Kuuya kuchando? Anongouya kachidzokera kutovaka dzimba dzedu kuZimbabwe zvitori board kutogara zvakanaka togonogara kuchando togonogara kuZimbabwe tingoshanda zvakadaro. Aiwa. Saka isusu tiri kutofara upenyu hwedu hwekutendeka. Aiwa ngazvikudza. Chokwadi ndoitakanaka muchironga uchidzidzawo zvaunonoma madzimai achiita kunzoko uchiteererawo panorayirwawo vana vevamwe kuti apa ndiri kukanganisa apa ndiri kugona apa dai ndadai but communication is key. That's true. I'm sincerely hoping kola uya wekuti mai vake akati hana basa. I'm sincerely hoping she's hearing vanhu vese vafona in kuti revisit your story. Zvakatonaka nokuti ndakatowana murume ungoti ndiye mwanakomana wamai ega. Saka pandakavaona tichitaura seamai nemwana vakangoti iwe pane zvaunoda ini pane zvandoda ndomuda nokuti ndiye mwanakomana mumwe chete. Saka kana ndikati ndoda mwana wangu hazvireve kuti ndamuda kudarika iwe une madira ako ini ndine madira angu ndizvozvo. Iwe neni tofanira kuita ushamwari tichiziva kuti tikuda chinhu chipi chimwe chete ndizvozvo. And my boundaries were just set from the word go and I'm so grateful for having such a wonderful mother. She's just a beautiful soul. A bless beautiful soul. Kuvapa kusavapa kwavari zvakangofanana vanongotite zvumba avakomplaini. Akukomplaini vachimwa novachinakirwa nerunako. Kola, thank you so much. Makwidziridza varume wokuZimbabwe nhasi. Hamuna ku mavakwidziridza. Vekuno futi variko vakashatawo kuUK kwacho. Vagweto futi vamwe vakanakawo. kuZimbabwe is the same. Hakuna kunombonzi kune vakanaka chete kana kuti kune vakashata chete. Chimwe chinhu chandiri kuona futi chikunyanya kunetsekana nevasikana vechidiki nemadzimai echidiki. Competition yekuZimbabwe is too much because of social media. Inyeperana nezvinhu zvisiri kuitika in real life. Vara nezvaunazvo izvozvo aina madhenda ako iwayo. Sekerera mumwe wako utende uzive kuti maportions edu atinopiwa naMwari they are never the same. Munhu nemunhu ane zvikomborero zvake. Munhu nemunhu ane mastrengths ake nemaweaknesses ake. Asi ukada kuti muti Jenny azopfeka bhutsi ye200 sendi sina. Nyasha anopfeka anobata handbag ye1000 sendi sina. Zvimwe dzenguva ndo zvinokonzeresa meso nechihure chisina basa. Ndinokurudzira madzimai ekuZimbabwe kuti rambai muchishanda patapuwa naMwari papo ngatidzidzire kutenda tichengete vana.
Aiwa, thank you so much, caller. Well said. Thank you. Muchifarisiro tinto. I will do. All right, tatenda. 48 hours. Vamwe wakatoinvitwa after 48 hours. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa. Maswera sei? Maswera sei? Taswera. Makangochila. Makamuvha in here kana kuti makatizira? Inini zvangu handina kutizira kana kumuvha in. Okay. But ndanga ndichida kucontributa to the conversation. Inini hangu ndakaroorwa zvakanaka. Zviri pamutemo. Tinozvikudza. Ndaenda nemuchato. Tinozvikudza. So what I wanted to say is kuti I think nyaya yekutizira nekuita live in zvinongodependa nemunhu. Okay. We cannot make it a national issue kuti of course tinokurudzira kuti vanhu ngavaroorwe zvakanaka, tinokurudzira kuti vanhu vasanyanye kuita indulge for marriage. Izvinhu zvatinongokurudzirwa kumachechi even kuchivanhu hazvikurudzirwi. Yes. Whether uri mukristu uri munhu wechivanhu hazvikurudzirwi kuti ugare nemurume asina kukuroora. Ndizvozvo. But however masituations edu anosiyana. Ndine vamwe vanhu vandinotoziva macouples akatoti one day vekuti vakaita malive in 7 years 10 years but marriage haina kulasta kana gore, asi vanhu vakaita 8 years vari mulive in. Kuzoita vamwewo vatoriko macouples akadaro vatinotoziva nemazita. Kozoita vamwewo vekuti vakapinda mulive in 4-5 years vakatozoroorana izvezvi vakagara. So iwewe semunhu I advise people kuti usakope situation yemunhu. Saka kana nhingi zvakamufaira inini pamwe inini zvinogona kutondifaira. Vamwe venyu muri mumalive in but makagara nevanhu vekuti ari kutotadza kana kutonobvisa kana kuti haasi kuita serious nekubvisa because masituations edu anosiyana. Mumwe munhu une chivanhu hachidi svina zvekuti unogara nemurume asina kuroora, unogara zvako uchibika mapoto. Vanhu vane chivanhu pamwe pacho unonge usingatozivi kuti unacho but zvimwe zvacho ndo zvinenge zvichikonzeresa. Zviri pauri zvinenge zvichitoramba kuti itsvina idzi ndo zvatisingadi. Iwe unonge uchiita navo. Iwe ubva wazvifananidza nanhingi ane zvakewo zvekumba kwake pamwe zvinomutendera kuti aite izvozvo. Iwe pamwe zvako hazvikutenderi. Wotaiwa nekuti nhingi akapinda mulive in zvake zvikafaya, inini zvangu zvinogona kungofayawo. Iwewe semunhu iva neidentity. Usatore mitemo nemaprinciples ekwanhingi nekwanhingi kumaita ako. Iwewe zvibvunze kuti chaunomboda paupenyu chii. Chinokudefine iwewe semunhukadzi chii. Be a principled person. Don't take maprinciples anenge kumaita ako iwewe. Iwewe maprinciples ako anokushandira, anoenderana nesituation nelife yako zvinokuitira iwewe. Zvakamira sei woita izvozvo. Zvekuteedzera kuti nhingi umwe akatizira asi marriage yacho haina kulasta. Umwe akatizira asi atori momba nanhasi. Akatozobvisirwa zvinhu zviri kufaya. Mumwe akaroorwa iri mhandara asi mumba macho akabuda hasi simo nanhasi. Mumwe akaroorwa asiri. So haisi issue yekuti ufananidze situation yako neyemumwe munhu. Masituations edu anosiyana haafanani. Saka iwewe semunhu zvibvunze kuti unombodei paupenyu. Asi ndimbobvunzawo kana ikona imimi sadunga munhu tisingatarise masituations evanhu. Imimi sadunga munhu kuita move in nekutizira ndekupi kwamunoona unge kuri nani? Ini ndinoona hangu kunge kutizira kuri nani, in the sense that kutizira kana taakudzoka pachivanhu. Ini hangu ndiri munhu wechivanhu, ndinoenda kuchechi, ndiri mukristu asi ndiri munhu ane chivanhu. Kana taakudzoka pachivanhu kutizira imwe nzira zvekare yekuroora asi kuti ine mhosva mukati, but mhosva hwauinayo imhosva inogadzirika. For example, tinoziva kuti pachivanhu kana munhu achitizira hakuna munhu anotizira ega.
haungomuti uri mumba mako wotorongedza kabhegi kako wototi watoenda kumukomana. Hakusiri kwokutizira pachivanhu. Pachivanhu unotozivisa kana vari sisi vako kana vari tete vanotoziviswa kunzi pano patoita nyaya, saka munhu ari kufanira kuenda kumukomana wake woperekedzwa nehama dzako. Chivanhu, kutizira chivanhu. Live in chachirungu chakunoitwa nevana mazuva ano, but kutizira chivanhu. Saka hama dzako dzinenge dzichitoziva kuti mwana tatora mwana tikanomusiya kwamhofu kana kuti kwashumba kana kuti kwasamaiti, vanenge vachitoziva kwavasiya mwana. Vopereka mwana vodzoka vozotaurira vabereki. Vabereki havagari murima vasingazivi kuti mwana disappear pano aendepi. Vanototaurirwa nana tete nana sisi vaperekedza munhu. Kuti aiwa mwana zvamaona sisiri pano zvafamba zvakadai, mwana ari kwakati. Ivo havachanetseki kuti mwana tamushaya pano asabiwa nematsotsi here adii. Vakutozoti aiwa mwana aenda kumurume, vozomirirawo zviri kumberi zvinozouya, but already patone neukama, pane kucommunication apa between anatezvara nevakwasha. Kana vakwasha kana dai vakaita problem nemunhu wevanhu, at least zviri kuzivikanwa kunzi mwana ari kwakati. Pane kakufambidzana kaakukwanisa kuita. Zvino kana iri live in inonetsa pakuti hivi nemai vemukomana chaivo vakati vada kushanya, musikana otombotiza pamba kuti rega ndinogara kumba kweshamwari, andinozikanwa kunzi ndiri pano. Hama dzemusikana dzikati dziri kuda kushana, zvinhu zvacho ndezvechiwande zvine stress. Pamwe mai vakafona vakaita kunge vanzwa voisi rechikomana mumba, wakuda kutombotsvaga statement kuti aiwa voisi ramanzwa ndere panext door. Zvine stress. Mwana wevanhu akarwara akamuka akaomba uye naye mumba imomo, hakuna hama yake inoziva kuti vekumusha kwacho havatozvizivi kuti mwana anogara nemurume. Unozvitaura uchiti kudii kuti mwana wenyu amuka akaomera mumba mangu? Unozviudzani wese vatori kudiaspora? Ndotowanzwira tsitsi, hakuna hama yako inokubatsira kuti utora iti saka toita sei? Zvasiyana neari kumusha munowana pekutangira. So I think inini personally kutizira kutori nani, because kutizira kuri official. Zvinhu zvinozivikanwa nehama kuti aiwa mukwasha asati abvisa akasi mwana wedu ari kwamhofu, mukwasha asati abvisa akasi mwana wedu ari kwakati. Live in dzinonetsa, especially pakazoita machallenges. Hanya dzacho ndina sisi vakambopinda mulive in, ndosaka ndiri kutaura izvezvi. Vakazobata nhumbu vakaita ectopic pregnancy, vakaita kunge vachafu. Bamukuru vangu vakapinda kuchera kagomba, vakashayawo kunoudza, vaita move in iyoyo. Baba kumba vaitopeka kuti ndazvizivi kuti mwana wangu ari kumuruma. Inganodza muri kutondoudza idzi. Saka echo yakanetsa ikanetsa. Saka ndo mamwe macomplications ekutanga kuzouya. Kana zvinhu zvikazoshata. Kutizira kutori nani. Vanhu vanomuona kunga kunenge kunotinyatsisei. Kutori nani kutotizira because zviri official zviri kuzivikanwa kunzi wakumurume kana kuti wakuita zvekwakati. Zvemalive in zvine maissues. Nguva for nothing. Haiwa imagine ukasarorwa 4 years uri mulive in nemunhu azorora umwe munhu. Are you telling me kuti uchabva mulive in imomo wotsvaga vamwe bhuti vekuti alive in navo, moita futi makore wakamirira kuti urorwe uchivharisira vamwe vanhu vanenge vari serious newe, motovavharisira kunzi because uri kutozviita mukadzi wemunhu iwe usina urorwa. Pamwe patona mabhodhi vari serious vari more capable. Nekuti wakazviita mukadzi wemunhu kudhara wakavavharira kunzi. Usira taakunetsa mafundisi machechi umu nekutsanya kuti tinamatire kurorwa kwanetsa. Pamwe pacho maerrors edu kukanganisika kwedu. So we need to be careful. Kana tichita malive in nevanhu ava because it's not guaranteed kuti anokurora. Ukutovharisira mamwe mapotentials kuti ari serious vane musoro. Ukuvavharira kunze because wakagara noumwe munhu. So personally I think hamuti kutizira kuri nani because you've made up your mind kuti ndiye munhu wandada for life. Thank you so much Kola, maita basaka. Aiwa vazhinji vanga vachibvumirana nemi. Thank you so much for your contribution. You're welcome. Tatenda. Vakomana, zvakaoma zvekutizira izvi. Kuoma chaiko. Saka muri kungozvinzwira. Rega chimbotora S8 tinzwa kuti vari kuti chiya. Vakomana, hanzi kutizira kuri nani. Because pane kurumidzika kuitika protocol yekuti uzikanwe kunzi uri kupi. Pane kuita move in. Hello Kola, tinokuchingamidzai pachironga maswera sei?
Maswera sei anti Serena? Chaswera baba maswera sei? Nenda kubvunza pamwe ndogona kutobatsirikawo baba. Taura bvunza yenyu tinzo. Inini ndine problem yane yekuti ndakaunganidza mari yangu ndida kunobvisa. Mudzimai wangu akashayikirwa namai nababa. Ngatitangirei pakudai o. Mudzimai akatizira here kana kuti akaita muvhini? Akaita zvekuita muvhini. But anombogara zvatinomboita zvekuita 1 year. Mva matanga kutaura zvekuroora. Pandatounganidza mari yangu ndikati ngatitese chinoroora. Apa vabereki vake vese vakafa. All right. Baba namai. Okay. But paudzawo sisi wake ndibva ndataudzawo hama dzangu. Sisi wake madhisa asvika kuenda kuti tada kuti tikwanise kuenda tonoona vana sekuru vacho nehama dzokwana papa wacho. Hello, sorry caller. Ndokufonera back. Alright. Paita era. Ndiwafonere back caller wedanga ari kutaura. Sorry guys. Either munyimbiri uri sei ndeipi yako? Hello caller, sorry. Ndini ndatoita mistake ipapa. Ndakukatai by mistake. Kubva maunganidza mari, kubva mazivisa vese vekuhama. Sipo wacho nabva vati mari iyo inofanira kupuwa ivo bhozi havana kuchengetwa nehama dzokwamai kana havana kuchengetwa nehama dzokwamai vavo kana hama dzokwapa vavo vachichengetwa naamai vavo chete. Saka ndo vari kufanira kudya mari yacho. Sisi vemukadzi wenyu ndo vaiti ndo vanofanirwa kutambira rora. Varimo mucomment section ndawaona ndosaka ndafona kuti taura. Sisi vatori mucomment section mudiary. Ndawaona ndosaka ndafona kuti taura. Pambiswa sei kuti munhu anenge ndaitwa chakanaka panenge ndaitwa chakanaka. Iwe ndiye sisi panzvimbo yekutungamira zvinhu kuti zvifambe zvakanaka iwe ndo unobva umhanya unoputsa. Tinozota rambai makabata tinotaura kumberi. Sisi. Ndanzwa kunzi muri mucomment section. Ndakukukumbirisa iwo do the right thing for your sister. Imisa sisi hamutambire mari. Basa renyu imimisa sisi ndere kuto aida baba mudiki kuti vafambe negwara muchinovarakidza vanhu vanofanirwa kutambira mari. Ndozva munofanirwa kuita. Whether makakurira hamuna kukurira kwamai hamuna kukumira kwababa, do the proper thing. Musaite udyire. Sisi kana muri pano musaite udyire. Baba mudiki ava vafona, munhu womurume ari kufona ka. Ari kushowa kuti ane willingness yekuda kunoroora muroora wenyu. But it looks like imimi ndima kuya muri chigredha ipapa kuda kugredha zviruda kuvakwa nababa mudiki. Dai ari mumwe murume akatora mwakudhara kana kunobvisa. But afona pashow. Showing kuti ari kuda mukadzi wake, ari kuda zvinhu zviri normal. Sisi musadaro. Sisi kana muri pa comment section anzi muripo musadaro please. Kutoitira utsinye munina wenyuko. Imi muri kuona baba mudiki vachibvuma kuuya kuzopa imimi mari. Baba mudiki vangabvume kuuya kuzopa inini mari. Musadaro sisi. Sorry caller. Ndambetira kutaura nemumwe mudhayari biya wedu. Saka zvofambiswa sei nhai baba mudiki? Izvi ndakapedza ndati last year ndakazopedza ndaenda kumba kwacho ndikataura nasekuru ndikati alright ini zvandakufana kuita pa nemari ndandakaunganidza ndakufana kutengera vana mbuya vangu vese matombo nababa. Okay. Pataita saizvozvo saka patangoita saizvozvo patadzoka saka izvezvi ndamuprocess again nekuti ndinofanira kuchitanga kuchengeta kuti mari yekuti tochienda tinoti at least waono kuendesa vana kuchana kuti at least unoona pekutangira mangwana. Kona ikola mukangotsvaga munyai mukaenda direct kuna nasekuru zvinofamba sei? Vana sekuru vacho vanobva vataura kuti ivo havasi kuda kuzoti
kudya vega zvekuti wazoende kwana baba wacho havasi kuda kuikuda wane yokufemera kwana baba wacho saka ndoona kuzobvisa ka2. Wow. Ya muri pakati manikidzikei. Muri pakati manikidzikei kana zvakadaro. But definitely kuna sisi hakufanirwa kuenda mari yerora kuna sisi. Hazviiti. Hazviiti kana wekumba kwedu wakaramba. Although vekumba kwenyu vakaramba, although vasina kutokurira both ways ka rightful place, whether vasina kukurira kwa baba rightful place ingadai yakanotambirwa mari ndeye ingadai yakaendeswa kwa baba. Vekwa baba odai kana vaine musoro wakanyatsonaka uri right, vanotorawo mari iyoyo vochino kana vakange vasina kuroora amai vemukadzi wenyu vochinoibvisa kuningirikini kupedzisa kuroora amai vemukadzi wenyu. Ndo protocol inofanirwa kuitika iyoyo. Ndo zvatai expect kuti ndo zvichaitika, but manje ava vanje vamwe vacho vanasekuru vakadawo vaita utyira kuti anga asina kuroora, saka hazviti kuti mari inobvisira kumba kwake bhosi anga asina kuroora, but inini hapana pandopinda. Aiwa, hapana pamunopinda ko tikadaiwo tikati titaure namai guru zvinofamba sei, tichionesana, hativamanikidze pati kuonesana, kunenge kuri kuonesana namai guru zvinofamba sei kana kuti matoora mwoyo. For now I think ndombowasiya vakadaro ndozovanza kuti vanozvifambisa sei. Moita zvematombo izvozvo? Takatoita zvakatodarika zvematombo. Kudzwai kana makaisira ana tezvara wenyu naambuya dombo mukaita zvikapfuura tinozvikudza. Kana mati mombomira kana muine dambudziko ramuinaro tinongogona kuramba tichionesana, mukakipa nhamba yangu kana kuti mukaenda pamain page mukanotora nhamba yaSIS MELLY mungoti ndakambouyawo nedambudziko rangu rakamira rakadai. I think ndakuda kuti ritakilwe ndiwane kunobvisa mari, ndichinobvisira mari. Tikazviita kuseri and then toona way forward tichingonzwisisana even namai guru ndezvekutaurirana zvinhu. Aiwa, ndinotenda andisere. Tatenda, ndinotenda imi. Thank you so much for munhu wemurume kubuda pachena kudai ende chido chenyu chekuda kuroora chekutopesuwa kubvunza kuti ndozviita sei musingaramwe. Tinokutendai. Ndinotenda. Thank you so much. Wow, varume vangani vanoningirikira vanomira kudaro and yet ivo vachiporongerwa. Wow, I feel sorry for the gentleman. I'll take another caller. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Caller, ndokumbirawo kuti mudzime device iri kumashure kwenyu. Hello, Auntie Selina. Hello, makadini? Tiripo hedu, makadiniwo. Tiripo, makatizira here kana kuti makaita movie? Auntie Selina, ini ndikuda kutizira. Ndaona sai yenyu yamatora isai iri deep yekuti pane nyaya. Muri kuda kutizira? Ndikuda kutizira asi mukomana wangu ari kungonzvenga. Makazvitakura here? Okay, mukomana ari muno, handitaure nyika, ari muno panyika yandaona iyoyo. Mukomana wangu ari kungonzvenga saka apana ndakatoti ndakaudza vabereki kuti ndada kuroorwa, saka ndakutofunga kuti ndozviroora, saka ndatomboti maybe next week ndozviroora zvangu ndongovharidzira kuitira kuti hama dzangu dzingofunga ndakaroorwa because ari kungotiza. Aiwa, hatidaro. Ane vehukama vari muno here? Varimo but vanenge munongoziva vanenge vachingoramba saka ndatombofunga kuti vabereki vangu ndandavaudza kuti aiwa inini mukomana wangu ada kuroora zvikanzi alright kana achingoroora chiroora but kuti ndifadze hama dzangu. Iye ari kuti chii iye? Hapana, ari kungotsika. Anotaurika naye? Anotaurika naye.
And I would encourage you kuzvirora muzoona worth yenyu. Ukanga wanozvibvisira mari munhu hauone worth yako, ende kutukwa unogara uchingotukirwa kunzi handina kumbokuroora wakazviroora wega. Munogara muchingotukirwa izvozvo. But ndandangofunga kuti vabereki vangu vafare ndizvibvisire ndega. Vanongo kana ndakazongoita mwana it's okay, but vanonga chingoti ndakaroorwa because hapana zvandichaita antiselina. Yapi pressure kayamakuita? Makutsvaya kufadza vabereki. Kuvafadza nezvinhu zvisipo because imimi ndimune makazviita. Handichaziva kuti ndoita sei. Aiwa peer pressure yamanayo yekuda kufadza vabereki kuti ndingonzi ndakaroorwa. Hatipinde muwanano for the sake yekungonzi ndapinda muwanano. Ndakatotenga gauni rangu, ndakatenga chii zvokungotiwo ndotumirwa pamapicture wofara zvese mombe tsvakirai kuno matekenya ndebvu ndati ndikira ndingozvita. Muda kuzvibvisira mega. Mati? Muda kuzvibvisira mega zvese zvana matekenya ndebvu nana nhingirigini. Ndakungozvibvisira pasina zvokuita antiselina. Amuona kunge muri kuita desperate. But kondo ichiita semukomana kuti haasi kundida. Aiwa, alright, kana mazvibvisira iye asiri kukudai then what? Apa manje ndikutya kusekwa nehama neshamwari. Do you know kuti kusekwa kunopfuura? Makazvitakura mane mwedzi mingani makazvitakura? Ndane 3 saka ndakambofunga kuda kuibvisa nhumbi yacho. Kola mira ndichitore screenshot ndoda nhamba dzenyu. Mirai Kola. Okay. Kwama kuenda I'm not liking where you are going and what you are talking about. And zvese zvamuri kungotaura zvese, I'm not liking anything of what you are saying. Because kana asiri kukudai muruda unozvibvisira roora rei. Zviripo antiselina. Ndaya kupadza vabereki. And kwandinobva ndiri kunobva kuno saka ndachingoti ndochiita sevanongoziva kuti chii. Mary akarooriwa, Mary akachata, Mary chii, because ndinge ndiri kure kuku kwandiri kuno kuBotswana uku. Saka it's okay. Naikola kana asiri kukudai ari kunoroora wacho ndiani, because vanyai vake ndo vanokufanirwa kuenda. Kana muchiti haasi kukudai saka ari kuenda kunoroora on his behalf ndiani? Aiwa, ndichikumba zvangu antiselina. Mari inongotumirwa ndongozvitira zvese. Ine mazano neCovid ndakutotora advantage yeCovid yachoyo kuti ndizvozvo. And then kana mazviitira ikutochiwa nevabereki wangu it's okay. Ko kuvataurira chokwadi mune? Ndingatorwadzisa baba vangu vanopenga, ndingatozourayisa mai vangu. Muna tete? Natete variko, but anatete vacho havachaita. Vanatete vaiveko kudhara kuite zvinezvi. Vaiveko kudhara? Vangu anatete aiwaakari. Vangatopembera, vangatowana vangatonakidzwa. For some reason your story is not sitting well with me. Pane zvimwe zvamanditaurira zvatondivhundutsa. Ndinokwanisawo kutaura nemi kuseri. Zvakanaka antiselina. Because handichati ndafara kutaura nemi nekuti zvandanzwa zvatondivhundutsa, because maoptions enyu ese amuri kutaura hapana kana one yandingakuencouragei. Let's talk about it. Antiselina ndatombotaura ndakati ndada kutizira, saka abva achinja manhamba ake, abva adzima. Kana muchitizira muri kutizira kunani? Ndandamudza kuti ndakazvitakura ndine nhumbu yako, abva ataiwa kana chichichi. Ndiva ndati alright, handichagona kuforsa. Ini zvandava kuti antiselina handichagona kumuforsa munhu. Hamugoni?
aiwa hapana zvamuri kuzvirora because haasi kuda mati muroda kutizira muda kutizira kupi ari iye murudzi wemimba iyi munogona kutizira but kana asiri kukudai ndandirofunga kuti pane veukama wake vamunokwanisa kutizira kwavari rather than iye because kana asiri kuda iyeka hamungatizireka kuna iye asiri kuda ndibateiwo ndokumbira kutaura nemi kuseri please ndibateiwo ndatora screenshot yenyu mukangondisira message yekuti hi katu then I will know it's you please ndokumbirawo kana ungoti ndini uyawo kuda kuzviroora zvakanaka antiselina alright ndatenda okay alright thank you so much. Wow, I didn't expect that. Honestly, guys, I wasn't expecting that. Wow. Oh. Hello, caller. Hello, caller. Hello. Hello, Makadini. Ndiripo hangu makadiwa Selina. Tiripo makatizira here kana kuti makaita movie? No, handina hangu kuita movie kana kutizira asi ndoda kungobatsirawo zvangu pane shoma manzwira andaita nyaya. Okay. Kunyanya pana kola abva kutaura manje so ushu. All right. Sorry hake nezvaari kuenda through. Yeah. But semunhukadzi ka haufanire kunozviroora kuti urikuda kufadza vabereki ndizvozvo ende ndabva ndadzokera patopic yenyu yekuita move in kana kutizira inini ndakakura ndiri mwana uya wekuti ndakaona vamwe vasikana vakanga vari vakuru kwatiri vachitizira vachinodzingwa vachirohwa vachiitwa sei. Okay. So zvakandidzidzisa kuti kuroorwa ndofunga usati wapindana nezvakawanda chinhu chakanaka. Ndaitya because ndakatozviona zvichiitika mumwe munhu achirohwa and she was a teacher pachikoro pandaitodzidza. Ndakazvitora ndikati ndichiri mwana wechikoro ndoita nhumbu ndotizira kana ticha ave kutoshanda achirambwa nevabereki vemurume achirohwa kudzibva pano inini ndisati ndakushanda ndinosvika ndikaitwa sei. Sure. Saka kola ngaasiyane nezvaari kufunga kubvisa nhumbu kana kunozviroora inini taura henyu ndizotori nemukoma wangu akazviita zvekunozvibvisira pfuma yake ega isu hatina kuzviziva aita muvhu ini nemurume akamupa mari kuti murume wake haana mari. So izvozvizvika vari vese vakatozvara vana 3 nemurume iyeye murume uyawe haana kumudzosera mari yaakanga vataurirana kuti vachadzoserana ndozvinowanzoitika. Yes, vaakuti vakatukana manje mukoma wangu inini anobva ataura kwatiri isusu kuti kana ndikafa murume uyu handichengeti haana chaanondipa izvozvizvi kana hembe chaidzo ndinozvitengera ndega ndinozvionera musi wandinofa hapana hembe inogoverwa because hembe dzandopfeka ndimi munondipa. Tikati how is that possible tinozvitaura sei because vabereki vako havasi kuziva kuti mari yavakatambira imari yani yako. Iyi nyaya iri kuda iwewe unoita open up kuvabereki kuti ndine urombo ndozvandakaita mukwasha haana chaakakupa ende mukwasha ndiben 10 ma-insecurities kuvakadzi ari kunyanyisa ende hatisi kuvhaliwa isusu as vakadzi. True. Inini I'm sorry to say this, ndiri mwana wekupedzisira mumhuri medu, ndiri mwana wekupedzisira. Mai vangu vakasangana nesame problem yekuti kufirst marriage kwavanga vakaroorwa zvinhu zvakavafambira zvakanaka but varambana ini ndakazoitwa after izvozvo. Andiselina ndakaenda through zvakaoma zvezvo zvokuti ndakatadza kuudzwa baba vangu nguva iripo. Ma-insecurities anoda kukutaurirai nezvawo kuti vakadzi ka be careful nezvimwe zvinhu zvatinopinda mazviri tichaomesera vana ndosaka makuona namugabe vari kugara vari mudzimba dzevanhu nenyaya dzema-DNA yekusave trustworthy. Izvozvizvika akatadza kuibvisa nhumbu iyoyi nechigumbu achatadza kuzotaurira mwana uyu chokwadi nokuti hapana vari kuziva zviri kuitika kwaagere nenyaya yenhumbu
nayo. Saka there is a possibility yekuti mwana iyeye achazvarwa ipapo achatambudzika, haudzwe baba vake, haudzwe dzinza rake, achanyeperwa futi kunzi baba vako ndeve kwakati. Zvozokonzesa maproblems kumwana. Saka mainini kana ndimai guru kana mukoma kana ndisisi kana muchiti makateerera kunozviroora kana makateerera, kana mwari vakuti mwana iyeyo muchamubata, zvarai mwana wenyu, muchengete mwana wenyu. Vabereki ngavazive kuti this is what you are going through. Vabereki vedu havambotirasa, handiti vanotitambira nemaoko maviri, ende uri kuratidza kuti uri munhu ari kutozvishandira, unotadza nekuchengeta mwana wako kusvika pakuda kunozviroora. Ngazvizivikanwa kuti wamitiswa, kana wamitiswa zvireve kuti ndokupera kweupenyu. Unotozowana murume anokuroora uine mwana wako. Ndozvanakachida kungocontributa handiselina kuti vakadzi ngativei very serious nezvimwe zvinhu zvatinoita. Inini ndinonzwa kudumbirwa zvizhinji kana munhu achifunga kubvisa nhumbu, kana kuti ari kufunga zvekunozviroora kuti hanzi nekuti ndoda kufadza vabereki. Vazivise vabereki vanhu vanoziva kuti zvinhu izvi vanosangana nazvo. So ndo contribution yangu iyoyo panyaya iyi. Ende nyaya dzemamove in masikana ngatisiyanei nadzo. Varume ava they are taking advantage yekuti agara newe, anongozviti ko ndichaendere kunoroora zvacho zvandofanira kunge ndichinoorera ndinazvo mumba zvemahara. Saka amu encourage move in? Inini handi-encourage, vanhu ngavaroorwe vaende zvakanaka. Alright. Yes. Kana kune vakaitirwa zvakanaka havo vaita mamove in avo, aiwa tinotenda Mwari, but vakawanda vari kuchema. Ndakaona imwe nyaya yemunhu ane 11 years ane vana 4 atochembera ari panzvimbo asina kutombonobvisirwa kana sendi ezvine zvaakuti hanzi heni tinoda kuzodii. Unosuwa munhu chiiwo wanga wakangogara wakanyarara kwaise uri vavava. Ende zvozvo kuti munhu anoziva kuzonokuroora maita move in, iye hako haafu papfuma because you are paying my bills, ukutenga izvi yake mari ari kuenda kunokubvisira. Saka ndizvozvo uri kunozviroora futi still. Ndinoona kunge zvinorwadza kuti pakuti wazoita move in makuti hanzi tiri kushaya mabills, murume ari kusevha mari yekuenda kunoroora. Handipapiwa mushe ipapo handiserina. Saka kana mukaita move in muchishaya mabills uri kutobvisa part of mari yeroora yako. Uri kubvisa part of yoroora kuenda kunozviroora because iwe ndiwe uri kuita look after environment yamugere. Handiserina kwatinogara kuno kumabills anoruma ikona zvekuseka. Saka pachaunganidzwa mari iyoyoyo iwe uchinzi iwe uchiita zvakati ndoita zvakati, kunonzi kuti muri kushare ma-responsibilities at the same time newe uri kunozviroora pamari yako iri kuenda mumba kwenyu. Ndiwo contribution yangu iyoyo. Thank you so much Kola. Regai tigona kuti tinokwanisa kubatsirana na Kola sei. Pamwe tingangotaura pane zvimwe zvinhuwo zviri mupfungwa make zviri kubackground zvatisingazive zvaasina kutaura. Saka regai tigona kuti tinobatsirana naye sei kumashure. Ndizvozvo aiwa taurai naye, nokuti kazhinji panoitika zvinhu zvakadaika. Iyi nyaya eya zvakeka inogona kunge iri nyaya diki, but kuine zvakawanda zviri kuitika kwaari zviri kumupusha kuti afunga kuti regai ndinoroora, but mubatsirei because hachisi chinhu chakanaka ende hachiyemuriki. Aiwa tsika dzedu hazvimo. Tatenda Kola. Regai tigona kuti tinobatsirana naye sei. Zvakanaka yandiselina. Mova nekuvata kwakanaka. Thank you so much. All right, bye bye. Wow. It's shifting my goalposts. Hello Kola. Hello Kola, tinokuchingamidzai pachirongwa. America ka? America nasi muri kutopa. Muri sei? Mushe nandichida kuti I was very concerned about the Kola phone izvezvi. Because inini I was in the same situation say ari. Okay. Kana maive same situation makabatsirikana sei, maybe mukataura angangonzwawo makabatsirikana sei kana maive muri kutaura Kola angari before ava vabva mukutaura. Okay. Because inini ndamitiswawo makanozviroora. Ndaitoda kunonozviroora sematauriro anga achiita. Okay. Because kuti ndiuye kuti ndikwanise kuuya kuno kuAmerica, masenzero anga aita maparents angu apawo vamwe masiblings angu vese vanga vakaroorwa zvakanaka. Inini ndina ngari wekutanga kumitiswa, even vekumacousins vese vairoorwa zvakanaka zviri mushe. Indakati kozano ndiripo kuzviroora. Then iyo pfungwa yekuda kumbobvisa futi nhumbu yakambouya futi.
ndadecida kuti haiwa handingambobvisa nhombo hazviite. So ndakazongoti the best thing to do is it is what it is. Ndane nhombo kudhara handiti ndiri kuzvisenzera muno muAmerica ndotadza nekuzvichengeta nekuchengeta mwana wangu. Yeah, that's true. Because zvandakaona nyangwe ndiri kugara ndiri kuZimbabwe vanhu vai vanoita zvekutizira generally handisi kuti vese but kazhinji vanhu vanoita zvekutizira zviya those relationships do not last. Ndopaunozoona marelationships aya ekuti munhu uya akangogara chida ndakagarira vana vangu ndakagara pamba pangu. Asi yangu inini yakalasta ndakatizira yangu yakalasta. I think nokuti pamwe pamba nerudo pakati but kana yanga iri senge situation yangu inini nesituation yasisi vabva pafoni apa ndokutoti murume akutoita zvekuzvibloka number akutomuvha kwekugara kuti uchamutsvaga kuti ari papi haachawaniki ozomubata manje kuti ari papi omutizira maona. ndo vanhu vaiva munozokuna kunzi murume wangu anogara achindigurira tane 10 years tese because kuwanana kwenyu kwamakaita zvekutizira zviya ndo zvakaita kuti relationship yacho isalast stereke. Then achida ngotaura futi zvemamovie zvezve that is not a good idea nokuti zvanzvakutaurwa namai vaive kuti uri kutozvibatsira kuzviroora izvo even though memuchiti muri kubatsirana kubhadhara mabhiri kuti asevhe mari yeroora zvakangofanana nokuzviroora futi it's the same thing zvakangofanana nokuzviroora. Okay. Asi inini my good ending ndakangonamata about the situation yangu ndakanyangwe vanhu vakiseka kuti I'm a single mother handina kuroorwa. I didn't even give a damn about it. I was very okay with it. Mwana wangu ndakanyatsokumita even though maparents angu haana kupara kana kumboya kuzoona mwana kana kumboti makorokoto and I was okay with it. That was fine. Now kuma 6 months murume wangu ezvinezvi wandinaye and we've been now married for 23 years. Akandoona ndine mwana wangu iye makorokoto 23 months. Asaka mwana atokura kawo mwana atojaya aiwa tinozvikudza you had the willpower to say kuti ndaita nhumbu mukomana haasi kuda saka ndiyoyo but there are some people that don't have the willpower that actually need help from other people kuti vaoneswe maangles ekuti ukadai ukazopinda wakadai zvinozofamba zvakadai ukazvinozofamba zvakadai kubvisa nhumbu ungange uri kutongobvisa nhumbu yapresident wamangwana. Saka handitoencourage anyone kuti abvise ati anoda kubvisa nhumbu. Ndosaka ndatega nditaure naye kuseri tionesane maoption ekuti kuitiswa nhumbu uchirambwa you are not the first and you will not be the last and there is a way out. You are testimony yekuti makazvibuda saka there is a way out. There is hope for you. And there's always somebody out there for you no matter what. Gaye kuti nini ndakangowaniko enda kati handina kana basa nazvo kuti une mwana wako ane 6 months mwana yeye tichatomukudza tese and mwana yeye hatina kana kutozombomudza kuti avazi baba wako kusvikira ato ne 18 years. Ndizvo but akangoti hazvina kana basa nazvo ava ndo baba vangu. Saka everybody zvekumhanya kuti mai ndingopinda mimba it's not even worth it. They just be patient and just try and do things the right way. There's somebody out there for you, somebody out there, but don't make a situation yourself yekuti ndikudai ndozodai tozororana tozodii zvimwe zvinhu let God's will just take control for you. Rega tigoonesana naye kuti every situation is not a permanent situation. Chokwadi because vasikana hobo kunzoka handimbodi kukunyepera vanenge vachidzivisa nhumbu dzakuna zvokutamba. Sure. And vamwe vari kuzviroora variko hobo chaizvo nenyaya yekuti kunyara but hazvimbonyadzisi mufunge kuti kwaita nhumbu hapana chinombonyadzisa about that. Mwana wako unonyatsogona kuchengeta zvakudaro. But anyway, I'll let you get some more callers and Selina, I love you very much. Me too, I love you. Hanzi mune holiday rekuAmerica? Muri kucommemorate chachi? 4th of July, Independence Day, and Ezra Saka Nasto, but another day of Happy Independence. Take care. Love you too. I love you too, Selina. Goodbye. Bye. Take care. Kola tinokuchingamidzai pachironga. Maswera sei? Maswera ere anti. Ndaswera maswera sei?
aiwa ndaswera bosi angu yenyu ndeipi yenyu mafarirei ndafara kuti ndapinda muchirongo ivana kandichingoverengera kuti ndofona here kana kuti aiwa maita mukafona tiudzei makamuvha ini here kana kuti makanhingirikira makatizira aiwa inini yangu yange iri yekutizira makatizira tiudzei tinzwa ndakatizira ndanga ndiri kuzimbabwe ende zvanga zvakaoma okay saka pandakazoziva ofichi ndakatizira ndanga ndane nhumbu kudhara alright nekumba kwedu vabva vazviziva ndifanira sei ndichibva vandiperekedzera but handeikumburidze nhumbu yayo ndizvozvo saka tienda kwekuya mufesi pekutanga haana kumboramba akati aiwa munhu wangu ndinomuziva saka pazove paye manje zvikanzoni manje kunokuchi akusiriko kumba kwaanogara dzosegara nehama dzake angasagare kumba kwabereki vake saka mukufanira kuti muende kupi munozivisa kumba kwabereki achakuperekedzai iye achakuperekedzai munoziviswa kumba kwabereki vake abo akatora manheru paya tapinda mumota takuenda akakumba kwabereki vake paya munhu amati akafungewa murodhi kudaro atibva atiendesa mudirection isiriro atiendesa kumba kusiriko kwekunyepa kuya kanza regai ndiende ndinovamutsa kwezanguva usiku kanene ndinonoka ndinovamutsa don't tell me kuti makatizwa munhu kutotiza kwakaita koko andiselina tasara paye tamira panze 30 minutes munhu asati adzoka vanhu akati munhu wako uyu ari kuuya here kuenda kudaisiwo hedho vanhu akatomboradzwa kuti rakanokwa kuti pane vanhu vakamuka vanhu vakatozvirarira ndikadzoka ndikati munhu akusisina uku munhu aenda ndakapererwa munoziva munotya vanhu akati chokwadi munhu angatifambisire kusvika kunoku munhu akutudza kuti munhu autitiza tagara paya tadzokera chamai modii lakina fonyini kumbo paneko pandakambokuendawo kawani saka ndaiziva direction kutofungidzira kuti ukaburuka pabus stop unofamba so ndopatakabva taenda kumba kwekwe kumba kwetasvika hako hakuna munhu kati hapane mutambo wakutosara pano saka ndazosara pepai munhu abva ndopakazofona mangwana acho kanzi uri kupi ndikati ndiriko kumba kwenyu anza nditi akutanga kupopota paya handisida kuona ikoko ebva ikoko chichi to cut the long story short akazodzoka asi papera I think a week iwe uripo hako kumba natonzika pa izva ufanire kuita sei haufaniri kudzokera saka nandisina option ndagara kwekwe lakiwa havana kundidzinga vakanditambira kwandakaenda kwekwe atozvitenda saka akazodzoka pave paya after a week ndopaakazodzoka sikanzi ndadzoka manje ndokuzogarisana kwatakaita after a week adzoka daro futi atinombogarisana ndopaakabvayo kunoku bcause time yake twa zvese aironga zvokuya kunoku oraiti vanhu vekumba kwedu achizonzwa futi kuti munhu yauya adzoka havana kumboita mazuva abva aenda uku akati watozonyazotizwa kazviri official manje maiwe uyanyochemei zvako kuti watizwa ndopatakagara paya ndakachovha ndiriko kuzosvikawo zvinhu zvedu zvazoitawo mapepa zedu azoitawo ndokusiya kwandakaita kunoku ngazvikudzwe kunoku akazotumirawo mari akanorora ndishiriko ikoko ndokusiya kunoku tikachatira zvedu kunoku makachatira ikoko okay nyaya yangu iyoyo but ini nanga yekutizira ikai I won't advise dzandakapinda nadzo dzanga dzakaoma aiwa wandiuraya nekuseka kuti makasiwa muri musango usiku takasiwa mfungi no but I'm glad your story yekutizira has got a happy ending aiwa ndozvapandakazotendawo mwari ndikati at least vakandinzwawo chokwadi aiwa tinozvikudza bless you kola asi vamwe ava vada kuzopindawo maiwa anga vasatizire vedu we ana Gilbert anongorekana vangochinja pamwe vanotizira vogongoita story yavo inoita happy ending sei yakozvo ameno tongoti aiwa thank you so much for calling kola alright bye zvakaoma vanhu vanopindana nezvakasiyana weduwe kupindana nezvakasiyana I tell you I'm trying to see kuti I think kola vandambotaura navo vakomana
Kutizira kwakaoma. Hello, Auntie Selina. Hello, Kola, how are you? We're right here. Any my diaries, I see, Papa. Aiwa, tiri right. Ameno imi kwa muri uko ndimuri celebrate ma holiday ka. Chiripa holiday. Muri pa holiday zviri kuoneka America nhasi. America yoga zvokwadi. Matoti pa chance because pesa batete tiri mabasa akasaka atiwanzofona tete materrace. Kumaterrace. Manje nhasi aiwatoti aiwa nhasi program yedu chacha boss ndo zvatinotoita kuno kuma diaspora kuno. Aiwa zviri kutooneka kuti nhasi iprogram yenyu America. Yeah. Imi makatizira here makamuvha imi? No. Indeed, I think they decided to come and move in. Move in. Kwekuti, yeah. Ndakadata munhu for 2 years. Yes. They let her move in for another 2 years. Vadzaita 4. Yeah, vakazochata. Handina kumbopisa rora zvimarora. It was, I'm against it. Zvirora. Sure, Kola, hamuna kuzvibvisira. Handina, and I don't okay. want. All right. I was just making sure. Right, yeah. That's why I'm pinda you know, maybe we are a minority, but one was like in a family kwangu atina tika. All right. No. Okay. As long as wataura kuti ndozvauda kuita and they agree and you are happy with it. Yeah. If you're blessed. I've been, you know, I'll be like, it's now 8 years. Oh. Oh, that's nice. And, you know, it's, no. It does not affect anything or anything. I don't know what can I find a minyama in it for I mean, but I don't believe in it. All right. Mm-hmm. Yeah. Saka makaita 2 years move in mukazoita makadana na 2 years mukazoita 2 years maita move in 4 years in total and it ended up in a marriage. Yeah. Aiwa, tinozvikudza. Tinozvitenda. Saka nhasi makanyatsozorora muri kumba. Munosiona zviri wow. Munosiona ma-programs ari zvimunyaka imi? Sometimes zvimunya, sometimes nekubasa ifone mupocket zvayo nokuti hautobogoni kana kukomenta. Yeah, I know. Aiwa, maita basa nekucontributor. Take care, auntie. All right, thank you so much. And happy holiday. Thank you. Thanks, bye-bye. Pana umwe achirikuda kufona here kana kuti pane macalls andisina kutaura nawo here. Let me just go through and try and see kuti pane vandisina kutaura nawo here. I think anti ava ndina kutaura nawo rega iti vafonere tinzwa. Iya South Africa iyi. Ndina mbuya wangu vaiti South Africa. Anzi hanzvadzi yako yakaenda kuSouth Africa. Pamwe vatorara kaSouth Africa. Rega itinzwa kuti vanodaira here. Kana pasina, I think we'll call it a day tamboonesana nekudiscussa nekunzwa. It looks like ndichigeja kola wedas kudaira. It looks like ndichigeja move in dzinenge dzanga dzakati one day vanda ndiri kufonera vanzi boyfriend apinda saka zvichaite kuti ndifone. Hanzi boyfriend apinda saka zvichaite kuti vafone. It looks like move in anenge anga ari more than kutizira. Saka kune vasati vatizira kana kuti warufunga kuita move in, I hope this program has enlightened you to make a decision that is ideal for yourself. Saka zvakwauri after wanzwa izvi. Let me get this caller. Caller ndinokuchingamidzai pachirongwa. Hello. Zvaita seiko caller? Asi vakata futi. Let me try and call her back. South Africa iri kufona. Hello. Kola ndinokuchingamidzai. Maswera sei?
maswera maswerawo. Tipirei chinzwe makaita iziko makatizira makaita movie in. Inini ndakaitirwa move in. Mufesi ndiyakamuva in. Okay, mawe chitatu. Mawe 3 months ane mufesi akaita movie in. Aita move in kudaro. Ana kuda kuti zvikurumidze kuzikanwa nehama dzake. Kuti aita movie in. But at the end hama dzakazoziva kuti munhu aita move in. Okay. Then inini semunhu aida kuofficializewo zvinhu ndakamuti chandikumba kwenyu kana zvezvekunoona hama dzake but iye aiti hazviite chimbomira mamoyo hello takadzimira hello you can go on. So hatina kuenda kunoona hama dzake but sezvo zvakanga zvakuzozivikanwa kuti tiri kugara tese like kusaidi kwake inini ndakazoita nhumbu. But ndisati ndaita nhumbu iye aitishandisa contraceptive because hachida kuti titange kumboita nhumbu tisati tanoroorana. Okay. So during period pasina nhumbu ipapo it was 3 years atakatogara tese pasina nhumbu. Okay. And since hama dzake dzanza kuziva it happened kuti mai vake vakazouya kumba kwataigara then vakatanga kupopota vakati zvoni unogara nemunhu 3 years pasina mwana why kana munhu wakasingazvari abve pano ibve ndatonasitora mwana wangu rongedza hembe hanzi ngabve pano havasi kuziva kuti iye ndiye akaita movie. But like dzimba dzekuloja kamunenge muchizongotama muchienda apa so end up makuita sekunge iye watomba memurume handiti. So vakati ndatozotora mwana wangu ndatoti arongedze hembe dzake abve pano but mwana wavo ndiye akarambira kubva varamba akagara neni mubva tazoita nhumbu mari yekunorora chimbva yaunganidzwa mubva ndanoroorwa zvangu ndichine nhumbu pateni kusedi kwangu inini taivanza vanga vasati akuiona nhumbu iyoyo. Okay. Ndanobvisirwa patoita tension kudhara kane hama dzake sinzi mai vacho vakambuya vakapopota kumuona muna so nehama pambatoitika kusawirirana so ndabvisirwa ndakabva ndati hama dzangu dzakabva dzati since time mwamaroora toda kuti tiende kumba kwenyu tinoita chiroora iye anchimbva aramba cause aiziva kuti mai vake vakanga vatoti zvoniwa havadi kukuona. So murume akabvangwa tino akazoudza chitete vangu kuti aiwa hazvi don't worry musi kuenda kumusha don't worry vatangogara takadaro but zvakatokireta ruvengo pamusoro pakati pehama neni kusaidi kwemurume. tikatozogara 12 years marriage imomo. Kana muchiti makazogara muri kundiudza kuti hapachisina? Yeah, for now hapasisina. All right, okay. Saka pa 12 years pamama kagara manga musingatofambidzane nana amweni. Zvaiva zvokumanikidzira zvoti even tikaenda kumusha kwacho ikoko ndainyimwa chikafu and stuff so we managed kutopedza 12 years tikatoita vana vakawanda vatakaita vana 5 vatakaita mumarriage imomo but zvekutongomanikidzira murume achingoti no inini ndinokuda siyana nevanhu handiti but hama kana dzisingakudeka vaiti murume even akaita girlfriend vaisapotaliza neizvozvo vototsvaga girlfriend reriya votorifonera votoriti uya kumusha. Wow. So zvakaramba zvichikonzeresa maproblems kusvika murume atozotsvagirwa girlfriend futi nehama dzake. Wow. Akatonzwa ugare kuno akatoenda kutanga anogara negirlfriend riya so ndo maperero akazongoitawo marriage. Okay, so knowing what you went through, would you do another movie? Ndikutozvona zviri zvinhu zvakaipa nekuti ukadzamara watadza kufambidzana nehama mumove in imomo even ukazoroorwa ukachata zvinhu zvakatooma. Zvinenge zvakaoma. Yes. So sorry to hear kuti marriage yako yakazongoparara
I wish you all the best in the future, and thank you so much for sharing your story. And it confirms zvawataura izvozvi zviri kutokonfirma zvemusikana uya pakutanga ari kuudzwa kunzi iwe hausi kudanana namai vangu saka siyana nazvo izvozvo. Isusu tisi tiri kudanana tiri tu kuti you can't live on your own musina vamwe vanhu. Unoudzwa kunzi izvoni siyana namai vangu ndinokuda, but varume ava vanozochinja nekufamba kwenguva. Anozokuchinjira utanga kuenda kusaidi kwamai vake. Ndizvozvo avo vari kutikomenta kuti izvoni 5 children mu12 years pane multiple birth pavana ava, vamwe matwins ipapapa. No, that's okay. Don't mind them. Comment section inonetsa. Mune matwins? Vamwe vacho maseti ematwins. Aiwa makorokoto atori mablessings enyu akutokunakidza ini kunyangwe makasiyana nemurume kaiwaya. But zvinoaffecta vana manje. I know. Kusagara nevabereki zvinoti affectei vamwe vana vanoaffectika, vamwe they are okay, but vazhinji vacho vanoaffectika. Zvemamu ini zvakashata nekuti zvimwe zvacho unenge wakupiwa instruction nemunhu kunzi siyana nanhingi, ngatimboita zvinhu zvedu privately, but zvinozoaffecta iwewe mangwana. True. Hai, maita basa kona nekushare. I wish you all the best. Look after those twins. Ma blessings kubva kuna Mwari. Zvakanaka. Tatenda zvedu. Movata zvakanaka. Thank you. Wow. A diaspora nasi. Hello, ndinokuchingamidzai pachirongwa. Maita basa Aunty Selina. Ndandichidawo kushare yangu experience. Ina handina kumova in. Okay. Kana Kutizira. All right. Ndakachata. Makachata. Okay. So ndakatowana mukomana wangu tikatodanana ndobva tachata. Tisati tachata akatoenda anokumbira kuna baba vangu kuti akufunga zvekuroora. Okay. Baba vangu vakatoshandika nazvo, vakatoti kune vakomana vanotogonawo kuya vachikumbira direct, and it's rare for sure. Chakava chinhu chavaremekedza singaita. I remember even pavanga vakutofa vakatoti kumurume wangu ndinotenda because wakandiremekedza zvachose. Saka kuda kungotaura kuti inini for me ndakaona sekuti kudanana kwatakaita tikagona kubudirana pachena, because chatofanira kunzwisisa ndechekuti pauri kutsvaga munhu wekuroorwa naye uri kutsvaga munhu akadawo kufanana newe, ane mavalues akadana newe. Saka isusu takatogara pasi, handine muchitaura muchidanana paya, tainodawo kurespektiwa, ini ndodawo kubatwa zvakanaka, indoda kufara. Iye wachitaura kamukoshera aina handidi zvekuzotorwawo ngemwana mudiki, vakadzi vanoita zvekupopota zviya ndodawo kungoenjoy life. Saka tangati mavalues edu atakatoisa pasi tikanyora kuti aya ndo mavalues, zvinhu zvakatikoshera. One of the things akatikoshera yaiva integrity and character. Okay. Ngogonawo kuva vanhu vane patience, kumirira, because zvinhu izvozvo zvinhu zvinowanzozoshayikwa mukurarama. Yes, Terry. Saka takatoseta pasi zvinhu izvi tikaziva zvataida. Saka even takuzoroorana, one thing chachakatikoshera kwaiva kuchengetedza our purity. Ndizvozvo. Inini ndainzwisisa kuti ndikawana mukomana anogona kumirira, kugona leya sex, kugona kudileya kuita zvimwe zvinhu zvinofanira kuzoitwa machata, zvinhu zvaizondipa benefits. Saka kola ndimbobvunzawo. Saka muchitaura kudaro muri kundiudza kuti makamirira kusvikira machata, makamirira lula kusvikira machata, makazoita machata.
makashinga ndokubhiga takamirira inini I think ndakandaita experience yekuti ndandine masisters akawanda anga ari kumberi kwangu. One of them anga aroorwa nemunhu aita saimuda zvisingaiti ende bamukuru vavo ndaivabada pavakasiya sisi vangu vakatobreka mwoyo wangu pandandichiri mwana mudiki. mati baba mukuru pawakasiya sisi makaita heartbreak? Ndakaita heartbreak because ndinoona ndatovafarira zvisingaiti. Kufara kongowafarira here kana kwekutotiwo mama kutodawo baba mukuru? Aiwa kokuvafarira ndisei. Aiwa ndati ndibvunze ndati ndinyatsobvunzisisa. Alright, ndakatofarira pamukuru zviya zvekuti aiva munhu wandaiona sekuti munhu ari right. Alright. Ende vaiva kurudzirawo kuita zvakanaka saka ndaitofunga kuti sisi wangu wawana munhu anovada. Okay, scan. And then baba mukuru bva vazosiya sisi. Vakazopa sisi wangu chirwere, ivo vakaitawo chirwere vakazofa. Sorry, shame. Saka ini ndakakura ndichingozviudza kuti handivhure makumbo angu chero zvikadii. Saka pandakaona mukomana wangu ndakatomuudza kuti ini hangoda kurespectiwa ende futi ini makumbo ndichavhura after tachata. Okay, zvinova zvamakazoita. Iye akandiudza kuti nini wangu makumbo ndoda kuzovhurawo ndachata. Saka taiva vanhu kuenda kucounseling tichitonobatsirwa kuti tinotaura sei. And ipapo ndatova professional, iye ari professional. Ende inini basa rangu mazuva iwayo ndaiva ndiri kuZimbabwe ndaitofamba zvisingaiti ndaiwanzogara kucounseling kwamuri kutaura uku kumasofa here? Aiwa kwete kumasofa. Professional counseling aiyo. Muchitonyatsobhadhara kansela kuZimbabwe? Okay. Saka taitoenda bhosi taiziva kuti zvakatikoshera kuwana counseling. Anyway, mukomana wangu akanga akasirwa nevabereki saka anga akagara achitanga counseling kubvira kudhara. Amurume wenyu kaiko zvino watiri kutaura? Okay. So ndiri kuti takagona kuva vanhu kuti takachengetedza that because zvakatikoshera. Saka even ndichitravela chero akauya kuhotel zviya zvekuti unonyatsoona kuti pane chemistry taizviudza kuti zvakakosha. And for me, the greatest honor was just knowing kuti he feels as much as I do. Kuti zveshuwa mafeelings aripo, chemistry iripo, asi chinhu ichi chakatikoshera. Zvokuti sometimes says kuti I think it's time kuti tichienda. Tototenderana kuti no, I think you must leave. Otoenda. Zvakatikoshera. Mune munin'ina here naikora? Alright, kumunin'ina wenyu mungamuencourage kuti aite move in here kana kuti munomudiscourage? And uye kana muchimudiscourage, what are the reasons that you discourage your young sister kuti aite move in? Ndinomudiscourage kumove in because ndoona sekuti kumove in kune underlying factor yekuti unenge uchitadza kuva patient. Pane kana tikada kuzvikonfronta zvechokwadi I know kuti vanhu vapa mareasons akawanda. Vamwe vati hanzi kuitira mabills, vamwe vakati hanzi kuona red flags, but zvese izvozvo mukada kuzvitarisa zvine kakusava patient. Haugone kumirira kuti iye zvino ndaredi to settle down, and if I'm not ready zvizvandonida kuita. In my case patakazoroorana unongoziva kuZimbabwe zvinhu zvazvakaoma. Mukomana wangu mari aisingakwani asanga akuda kuroora, akatotanga kuita zvekutengesa mabhero achitoenda, and apanga ari professional but aitokwira bhazi oenda kunotsvaga mabhero ake kuMozambique odzoka otengesa kusvikira mari yakwana. Tikazoita futi zvemabhero izvozvo tava 2 tapedza kuroora. Okay. Saka naikola apa muri kuti zviri mati zviri unprofessional kuita move in? Professional ndati zvine kushayiwa patience. Kushayiwa patience sekuti hausi kuda kumirira kuti uve ready kana kuti kumirira kuti uobserve munhu wako kuti uyu munhu akamira sei, ma-red flags anga achitaurwa ayaya haanidi kuti umove in kuti umaone. Unogona kumaona ipapo pamuri kudheta outside
uchinyatsotoobserva kuti uyu munhu uyu ane 1 2 3 things zvandisingadi papa zvichagwa nyaya yekuti haugoni kuzoona kuti munhu anomuka sei anomuka achizoisa toilet seat pasi here ini ndongoona sekuti zvinhu izvozvo bottom line ndeyekuti find a person who's a good person overall munhu wokuti you can grow and learn together ukazoona something zvakaita sekuti haaise toilet seat pasi munodzidza mese you grow together into an habit yekuti hatisaitei zvekusiya toilet yakadai and because munhu ari right munhu anoda kudzidza munhu anoda kugrowa anozvigamuchira munoziva ndatodzidza something ipapapa pane chamataura kuti kuita move in unenge usina patience ndatodzidza nekuona kuti saka paya pandakaita move inini ndakange ndisina patience kadze kumirira kuti ndirorwe ndakaita move in ndikatogara 5 years ndiri mumove in ndikazochata hangu after 5 years saka ndakatoleka patience zvatondirakidza kuti ndakaleka patience sure pane zvamataura kana tikada kunyatsotarisisa zveshuwaka zvinhu zvakawanda in life even mamwe mafinancial situations anopinda vanhu ini hangu ndiri mufinance saka ndinozongoita tend to go there people take mortgage because they fail to be patient people go in debt because they are not patient saka kungogona kuita delayed gratification kuziva kuti ndiri kuzvida zvinhu izvi now asi ndinokwanisa kumirira ndinokwanisa kuzvidzora kuti ndimirire kusvika very sure kola ndinoda kumbokubatai pamortgage apa kuti people take mortgages because they are impatient ndosaka vachinotora mamortgage unomirira makore mangani ekuti uunganidze mari yekuti unotenga imba I think iyoyo andiselinaka inenge yakuda kuti tiite iri different ndokuratidza kuti zvinofamba sei because at the end unozorealize kuti paunoita repay paya handiti I know kuti unenge wabhadhara neinterest iri serious I know but ndandiringowanda kuti zviri possible kuti ungatowana other than kana wawina lottery ungatowana mari yekuti wakutonotenga imba there and then I guess mati muri handisi kureva kuti unonotenga imba yekuti ungatobhadhara like kuti wotobhadhara yese one time apa ndiri kutaura semunhu anoona handiti nendichiona kuti uyu munhu uyu ari kutora 100% mortgage kana kuti ari kutora 80% angocontributa 20% because ndo iri kudiwa nebhenki handiti minimum iri kudiwa nebhenki inini kuno kwandiri but izvozvo uchinyatsotaura kuti uyu munhu anowana mari in a fortnight unochinyatsoona kuti uyu munhu aikwanisa kuita more than what they've done mati muri mufinance zviya imimi tingazongokudaiwo pachirongwa kuti mumwe musika mutipakurirana nasi zvefinance izvi kuti munyatsotionesa kuti vanhu vozvifambisa sei vanhu vari kuda mamortgage asi haaoneke nhando nekuti hatizive zvokuita tinongomhanyira kunoita mamortgage iwayo saka muningina muri kutomudzidzisa kuti mamovhini akatoshataka aiwa muningi wangu akatochatawo akazochata because nayewo akatodzidzawo kuna bamukuru murume wangu kuti zveshuwa kumirira kugona kuva vanhu vekuti mune mavalues apa pandiri kutaura handisi kuti vakamuvha in vakakonewa ndiri kungoti inini chete kuva vanhu vane mavalues kugona kuseta zvinhu zvamunoti isusu aya ndo magoals edu because zvimwe zvaunozoona wamarried anotangauri ndakazourirwa kana kuti murume akazotidai zvinoite kuita nokuti iwewo pakutanga wakazvisa on clearance ndizvozvo handizvozvo wodidzisa mastandards ako kana zvakudzoka kwauri manje you don't like it aiwa kungoonesana nekukubvunzai kwandiri kuita ndinenge tichida kungonzwawo kuti vamwe vanhu vanzwe aiwa maita mati mambotisheya pafinance apo ndo pandangonzwa kuti ndingade kunzwa samo nezvefinance that's all right. Thank you for this opportunity
For me, I think in closing, ndola angoti kuwana murume anogona kusteta zvaanonidawo zvichienderana nezvaunoda. For me, a man who would wait with me kuti we're going to abstain until we get married. And a man with a plan yekuti chero zvinhu zvikaoma mari isingachakwani anokwanisa kutoita plan yekuti ngatiite zvemabhero. Ndinotoziva kuti even now my life is secure. Chero tikazviwana tava vanhu pekuti hatisisina chatinacho, he comes up with a plan. Yeah. So I think that's a man who calls things to order. Thank you so much, Kola. Thank you, Auntie Selina. Take care. Bye. Hello, Kola. Manira akanaka tinokuchingamidzai pachironda. Maiwe mwana, ifoto yako here iripa? Une mukomana? Ndakarorwa. Oh, ndanda kutsvagirawo mwana wangu. You look so beautiful. Makatizira here kana kuti makaita movie? Aiwa, handina hangu kutizira kana kuti move in, but I was almost going to do move in because of the situation. And what stopped you almost? Kuti, especially when we're in SA, there are so many situations I'm not facing. Let's say, like on my side, same scanner. Ukauya wosvikira maoko mana kana kuti anambuya natete vanenge vane dzimba kuno. Wogara kana kuti let's say 6 months hausi kusenza. Woita boyfriend yako. And people they start saying kuti yautombata zvakanaka. Ukaita move in anokuchengeta. Okay. But just because munhu anenge asina choice yekuti ndoita say people they end up moving in. And also my rents they are very expensive. So if I find out pamuri musikana uri kuloja one room, wasangana nemukomana wako kuloja one room, then mongogara pasi moti since tiri kudanana, why don't we move into save rent? Saka most people vanokwanisa kuita move in not because of love, but because of situations. Yes. Okay, so you said you almost moved in. Was it because of a situation? Yes, because inini pandakauya kuno ndakasvosvikira kumba kuyanzvadzi yamama. Then I stayed for about a year ndisina basi. Saka magariro acho anga ipapo, I was dating this guy. Saka anga ari free aiuya kumba kwana gogo achitoona kumba kwana gogo. Gogo wangu akaenda pa kuti but iwo mukomana wako yanokuda ukanyatsotaura nezvakanaka kuti unotoita move in naye anokuchengeta. Alright. In a way kuti vanhu vanenge vasingachakudechi pamba. Okay. Kana wagarisa uri muforeign land usina basi. Okay. No, I think maunza point yanga isina kumbotaurwawo yekunzi ma situations ari kukonzera vanhu kuti vaite movie in iyoyo ndaibata. Handingange ndinoda kubvumirana nemi, although it's not the proper thing to be doing, but I think I do agree with you. Hai maita basa Kola. All right, thank you, Auntie Selina. Thank you. Okay, guys. I think I'm about to wind off, but our topic is moving in kana kutizira. Zvine disadvantages nema advantages wakambomuvawo in here, wakambotizira here. Tiudzewo kana wakatizira kana kumuva in. Iko zvino ndichiita wind off ndokumbirawo vakambotizira kana kuti vakaita move in, please. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa. Makamuva in here kana kuti makatizira Kola? Ndine munhu akamuva in neni. Ende Kola mwana wenyu here uyo Kola? Mwana. Ende makanaka ende mwana makanaka fani nemwana wenyu. Imimi munhu wenyu akatouya kwamuri akamuva in. Munhu akatomuva in ndanga ndiri divorcee ndobva ndachisangana nemunhu wangu mukudanana umo mukufara ndobva ndachingotika if I was brave enough I would ask you to move in kondagoziva kuti munhu achatozvitora serious. Kwakutobva amuva in munhu munhu kwakubva atomuva in zvisinei anga asina zvinhu zvakawanda. Okay. Ndotoona munhu izvoka zvekuti munhu anouya orara nhasi omboita seadzokera odzoka futi kusvikira atutatu kwese auya.
kusvika ndini ndakutotenga hembe dzekuti munhu apfeke nekuti haana hembe kusvika chatomu 3 years. Ius muchidaro. Saka kwekutanga ka obviously pakamuvha ndakangoshokeka but handisina basa nazvo at this point ndandisina hangu pfungwa dzekuti munhu ngaazonororo. At that point ndanga nditsvanga simo mupfungwa but ndobva ndazosvika pakuti nguva zvayatochoba zvekuti even though ndanga ndiri divorce kumba kwedu konku nevabereki vanga vari strict vayo zvekuti vabereki vangu vaiti vakauya taitombohwandisa munhu aitombohwanda kunge ndinogarani. Saka aitombobuda panze achimaira paya. Like ivo vaitaura kakuti tiri kuuya saka munhu ndogara ndatombokuti chimboescapa kana vaenda vakomana. Mumwe musi vakazoita zvekungondijuma zvekungouya ndikati usatobudi mubedroom usatombokosora. Wanike giribet aripo. But ndakangomuiga pandakangoziva kuti ivo because vakazofona mai vangu vakandiri pagedhi ndobva ndati maiwe ndikatotenda kubedroom unogara wakati zivi usatombokana bufu uriko kusvika vaenda. Saka ndo zvakaitika. But zvakazongopera hazvo. Saka makazopedzisira maroorana here nagiribeti? Aiwa hatina giribeti uyu manje zvaakaita Antiselina paakamuvha achiuya kumba kwangu aitobva kumwe kumba ndosaka kana munhu akauya asina kana patapata because aitobva kumwe kwaaibva. Kana muchiti aibva kumwe kwaaibva muri kureve chii? Akachongobva kumba kwake kwaangasiya mukadzi wanga ndisingaziye kana vangazinge iye pandakazoziziya akazingati ye takarambana. Saka akagara neniwo 3 years zveshuwa achita mukakarambana nemunhu nepanoipa kuzoti munhu akuda kuroora mukadzi uya kwakuchitanga manje kunditumira mameseji achiti handina kubvisirwa gubhuro. Inga giribeti ndimusoro bhangu chaiyo. Gubhuro makati makarambana nemunhu. Giribeti ndimusoro bhangu chaiyo. Ndikati aiwa bvisai gubhuro takakarutsana Antiselina achiramba kubvisa gubhuro munhu kuti iye achiti ndakabvisa ndikati ko gubhuro imari iko handiti iye ari kuti haana kubvisirwa ende munobvisa rechipfuko. Kwedu kumba musati takatoita maintroduction zvese kusvikira nhasi pfuma ichibviswa mangwana ndikati makasi munhu aroda kundiparika ini zvebarika ndinorida kana ndarusarudza inini zveaccident andinoda kuitiswa ndobva ndakanzura manheru ndikati musaungane mangwana hapana vari kuuya. Saka takatozongosiyana zvakadaro. Chakazongoita ziya kwake saka pandakazoramba paya ndobva ndachizongoti aiwa mukoma ini chituta itonitwenyu mubve pamba pangu because handichaona kuti zviri kuenda kupi. Hamuna kubvisa gubhuro riri kudiwa uku ndiri kukuti endai munobvisa imari iko $10 10 cents hameno muri kuramba. Saka chimbotutai twenyu kana mazofunga ndikatowana hama yenyu inondiudza nhasi kuti mabvisa gubhuro aiwa dzoka izvenyu but kana musati mabvisa enda izvenyu. Saka akabva aenda for good. Akabva aenda for good. Haiwa makaonerwa nyasha. Giribeti aida kukurova itunotu akati ndaona hangu isingatoiti. Aiwa makawanirwa nyasha. Aiwa tatenda mashare message. I think mawechi 4 ana giribeti akamuvha ini mawechi 4. Giribeti vanouya senge maparasites vanouya chaizvo kana achida kuchengetwa kwaite hapana kachaunoita ndinobika ndinotenga chii ndini kungomuka tienda kubasa iye ari bhizi zvake pamwe aitochengeta mukoko kwaanga abva kwaangangosumuka achiuya kwangu. I know ana giribeti vanoshupa but I'm glad zvakazongoperera mudenga. Zvakazongopera. Tatenda my phone kuita share your story. Alright, movata zvakanaka. Thank you so much caller. Thank you. Bye. Akomana ana giribeti ana giribeti kutoita movie ina ana giribeti zvakaoma weduwe. South Africa, good evening. Maswera seito kuchingamidza pachirongwa. Taswera maswera. Makamuvha ini here kana kuti makatizira? Ndakamuvha ini. Tipirei tinzwe. Ndaigara namaiguru nebrother yangu so maiguru vakazongosvikawo pakuneta kuti havachandide pamba pavo then
ndichibva ndanzi ibva, but mabviro andakaita ndandisina kwekuenda, then ndandine mukomanawo wandandinaye, but ndandisingambopote ndichienda mumba kwake, but ndiye akava last hope kuti ndikwanise kuenda kwaari ndiwanewo accommodation. Saka makasvika kwaari muchitichi? Taitaura pafoni ndobva ndamuudza kuti ndaita problemu, handina pekugara, ndokumbirawo kuuya uzombogara newe. Akati huya hapana problem. Kubva maenda? Ndichibva ndaenda, ndomamuvhiro ina ndakaita, but ndakagara naye 4 months, zvanga zviri zvekushinga. Aita sei? Anga asingashushe zvake, but mwoyo wacho utsvina. Munhu uya uye wekuti zvoni even akaenda kutoilet aidzoka asina kugeza maoko, ukamuti naiwe tione maoko ako kuti akanyorova wageza maoko here, aibva ati zvoni ndogeza maoko kuti ndabata chii. Anga ine utsvina huri serious. Ukamuti enda kunogeza, airamba kugeza kuti kurambira pachena kuti iwe ndiri munhu wechikomana ndigeze every day. Saka lula performance ipapo maiita here? Semunhu unenge uri mumba memunhu, hauna ari kutokupa food, ari kukupa accommodation, wotongovhura makumbo. But unenge uchinyatsonzwa kuti hazvisi kuita. Sorry. So kutaura naye nekumapatient kuti zvoni enda unogeza, aigona kuenda kunogeza kuya odzoka asina kugeza, zvekuti even ukabata musana aigona kuenda kunogeza odzoka asina kugeza. Aiva neutsvina husingaiti. Inini ndakaona kuti maconditions achoka for now haasi kundiitira, but ndofanira kungoita patient kuti ndikwanise kumborarama. Semunhu aibata mari, iye aibata mari ende aiuya achiita hand over mari yese kwandiri paanotambira weekly. Ndakatanga kukapitalize nemari yake ndichiti ndakatambira ndotorawo mari. Saka imi makazotiza mari yamai hendwa over mari yese makatiza? Ndakacalculate ndikaona kuti mari yacho haiinjoyeke usingafare pane munhu. So ndaingotiwo paanenge achindipa mari pai ndongotenga zvinhu, imwe ndotswinyira, then kola maisatswinyira maiba? Hakusi kuba. Kutswinyira mari yausina kupiwa here kola? Munhu anga asingateedze zvake kuti zvoni washandisa mari. So inini semunhu akanga atofinwa naye nemunhu wake, ndakabva ndangotsvaga room secretly nemari iyoyo. Nemari yamaitswinyiba iye bva matsvaga room? Andaiba tete, alright. So ndatsvaga room, ndakabva ndangotenga bed, ndakaendesa kuya ndichiri kugara naye. Ndikatanga kutenga zvinhu zvangu mbichana ndichiri kugara naye. So saka makatanga kunobhadhara rent somewhere else muchiri kugara naye, muchimepa exit yenyu? Nekutenga zvinhu nemari yake iyoyo kusvika ndatokwanisa kuisa zvinhu zvekuti ndinogara ndega mumba mangu, then pandazongomusiya ini. Okay. Saka hamusisiri in touch naye zvachose whatsoever. Zvakaitika rini kwezvo? Zvakaitika February this year. Oh, it's only recently. Asi kwamuri, are you okay? Are you safe? Are you settled? Are you okay? Yeah, I'm now settled. Thank God kana ma settled. Tinopindana nemasituation ekuti mamweti unozoona kuti iyi movie ini zviri nani kuti ndibude. Vamwe vanoshingirira asi vamwe ndo vanobuda. Imi ndi makabuda, but makabuda muri mupenyu uye makabuda maane sustainability kekuti munokwanisa kuzvichengeta. Saka tinongokudza Mwari. Thank you so much for sharing your story. Saka kwamuri kugara iko zvino ndo kwamakabuda muchienda? Iye haana kuzombokuteera iye? Anofona chingoti baby
kozi pandakamuoneka ndakamuti zvoni ndawana basa saka ndakuenda kubasa so anenge achifona achingoti bebi ndakusuwa kuya rini ndichingomudza kuti ndichiri kubasa nini ndakazviudza kuti handichambodzokeре kwaari aiwa zvazvinoda kana mukazowana mukana munongomudza chokwadi chekuti inini have moved on saka I would suggest you move on as well. Kana mazoona magatsi ekumudza mongomudza izvo zvongopera pane kuramba achiri akabatirire. zvakaita iye munhu akanga kutoti ndatowana jackpot because akabhatodza hama dzake like maparents ake kuti ndatone mukadzi kunoku so hama dzake dzakutoziva kuti munhu ane mukadzi but ndakaona kuti munyeka handingambode kuzogara naye upenyu hwese. No, but for your sake and his sake you need to cut it off. Find it in your own time. Find it unyatsoti kana anditi hamusi kuonana muri kungoita zvokutaura pafoni. Unongoti pane zvandandinoda kukuudza asi I hope uchazvitora nenzira yakanaka. Ndiri kungoona kuti ndikaramba ndichiverengera nguva dzinenge dzichiramba dzichifamba inini ndamove on. Saka I would suggest you move on because mukaramba makangobatirana muchientertainana you are only wasting each other's time. I understand but pataiva tese tichimbotaura aigara achiti zvoni ini madira ndokuita ukazongondiramba chete ini ndotozviuraya ndonwa poison so ndo zvimwe zvinhu zvandiri kutya kuti zvoni ndikamuudza anogona kuzorieta zvisiri akazviuraya. No, he is using blackmail kwauri. He is using blackmail kwauri. Iwewe don't buy into his blackmail. Otherwise uchatogara makore uchibaya into his blackmail kuti anozozviuraya ndikamuramba. Saka alright iwe uda kuti zvisvike nekupi? Ndangoti zvoni iye ndikangopota cause right now ndakamubloka kumawhatsapp saka ndakangoti zvoni maybe achazongoona kuti panapa munhu asauye rega nditsvagewo girlfriend then zvangopera zvakadaro. No, find it in your heart at the right time to tell him kuti I'm calling it off. Tell him nemuromo kuti you are calling it off and don't accept it to be blackmailed. Haikona kutambwa nema-emotions ako achiti anozviuraya. Usatambwe nema-emotions ako. If you don't mind, how old are you? I'm 26. You are still very young. But kwa wakuenda futi kwa kumukwidza. Saka don't waste his time and don't let him waste your time. Find it in your heart to find the right time to tell him it's a bye-bye. Alright. Wovata zvakanaka ka. Don't leave it for long before you tell him kuti by 26 wakuzoda kupinda mu30 ndosaka ndakuti wakuenda kunokwidza makata. Saka muudze please. Alright. Good night. Thank you so much for calling. Okay. Alright. Yeah. Zvakangoma. I think I'll take one last caller. Tinzwe kuti vari kuti ndakukola are these two pictures the same? 4949. No, I think I've spoken to almost everyone. Palisti rangu revanhu vafona. I think I've spoken to almost everyone. Vandisina kufonawo tinozotaura pa next time up. Wedwe regai ndikutendei taonesana vazhinji tadzidza kunyange neni ndadzidzawo pano kuti moving ini yandakaita kwanga kuri kutoleka patience kumuvha ini kwandakaita saka tadzidza. I hope vazhinji mabatsirwa nechirongwa chataita ichi.
kuonesana uye tinodzidza zvakawanda. Vamwe vauya neangle dzatisingafungire kuti vachataura, asi admin team ichange inavo kuseri ichivabatsira. I think it's only one person that I've noted watinonida kutaura naye kuseri. Weduwe makatikoshera mufunge. Iko zvino tiri 261. Ngatichisumudzai maoko edu kudaiwo. Tipwanyire hari iya pasi. Ngatisumudzei maoko edu kudaiwo, tipwanyire hari iya pasi. Thank you so much for watching, Auntie Selina, for listening. I hope you have learned. I hope you go away with something that you have picked. SIS MELLY will be with you on Wednesday. Thank you so much. Good night. Love you lots.